Johani, chitsauko chokutanga. Pakutanga pakanga pane shoko, uye shoko rakanga riri kuna Mwari, uye shoko rakanga riri Mwari. Iye aiva kuna Mwari kubva pakutanga. Zvinhu zvose zvakaitwa kubudikidza naye, kunze kwake hakuna kana chinhu chakaitwa pane izvo zvakaitwa. Maari maiva noupenyu, uye upenyu ihwohwo hwaiva chiedza chavanhu. Chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kuchikunda. Pakanga pano murume akatumwa achibva kuna Mwari, zita rake rainzi Johani. Iye akauya sechapupu kuzopupura chiedza chiya kuitira kuti vanhu vatende kubudikidza naye. Akanga asiri iye chiedza pachake, akauya chete ari sechapupu kuchiedza. Chiedza chezvokwadi chinovhenekera vanhu vose chainge chichizouya munyika. Akanga ari munyika, uye kunyange nyika yakaitwa kubudikidza naye, nyika haina kumuziva. Akauya kuna avo vakanga vari vake, asi vokwake havana kumugamuchira. Asi kuna vose vakamugamuchira, kuna avo vakatenda muzita rake, akavapa simba rokuti vave vana vaMwari. Vana vasina kuberekwa neropa kana nokufunga kwomunhu kana nokuda kwomurume, asi vakaberekwa naMwari. Shoko rakava nyama uye rakagara pakati pedu. Takaona kubwinya kwake, kubwinya kwaiye mumwe oga, akabva kuna Baba, azere nenyasha uye nechokwadi. Johani anopupura nezvake, anodanidzira achiti, uyu ndiye uya wandakati anouya mumashure mangu, anondipfuura ini nokuti akanditangira. Kubva pakuzara kwake takagamuchira nyasha pamusoro penyasha. Nokuti murayiro wakapiwa kubudikidza naMozisi, nyasha nezvokwadi zvakauya kubudikidza naJesu Kristu. Hakuna akamboona Mwari asi mwanakomana iye mumwe oga, ari pachipfuva chaBaba, akaita kuti azivikanwe. Zvino uku ndiko kwaiva kupupura kwaJohani. VaJudha veJerusarema pavakatuma vaprista navaRevhi kuti vanomubvunza kuti iye aimbova ani, haana kurega kupupura, asi akanyatsopupura pachena achiti, handisini Kristu. Vakamubvunza vakati, zvino ndiwe aniko? Ndiwe Eria here? Iye akati, handizi iye. Uri muprofita here? Akapindura akati, kwete. Pakupedzisira vakati, ndiwe aniko? Tipindure tigondotaurira vatituma. Unozviti aniko? Johani akapindura namashoko omuprofita Isaya achiti, ndini inzwi reanodana murenje richiti, ruramisai nzira yaShe. Zvino vamwe vaFarisi vakanga vatumwa vakamubvunza vachiti, seiko zvino uchibhabhatidza kana usiri Kristu, kana Eria, kana muprofita? Johani akapindura akati, ini ndinobhabhatidza nemvura, asi pakati penyu pamire mumwe wamusingazivi. Ndiye anouya shure kwangu, handikodzeri kusunungura rukanda rweshangu dzake. Izvi zvose zvakaitika paBhetani, mhiri kwaJorodhani, uko kwaibhabhatidzira Johani. Chifume chamangwana, Johani akaona Jesu achiuya kwaari akati, tarirai gwayana raMwari rinobvisa chivi chenyika. Ndiye wandaireva pandakati, murume anouya shure kwangu akandipfuura nokuti akanditangira. Ini pachangu ndakanga ndisingamuzivi, asi zvandakauyira ndichibhabhatidza nemvura ndezvokuti iye aratidzwe kuIsraeri. Ipapo Johani akapupura uchapupu uhu achiti, ndakaona mweya achiburuka kubva kudenga, akaita senjiva akamara pamusoro pake. Ndingadai ndisina kumuziva, asi uya akandituma kuti ndizobhabhatidza nemvura ndiye akandiudza achiti, murume uyo waunoona mweya achiburuka achigara paari, ndiye achazovabhabhatidza nomweya mutsvene. Ndazviona uye ndinopupura kuti uyu ndiye mwanakomana waMwari. Chifume chamangwana, Johani akanga aripozve navadzidzi vake vaviri. Akati achiona Jesu achipfuura akati, tarirai gwayana raMwari. Vadzidzi vaviri vakati vachimunzwa achitaura izvi, vakatevera Jesu. Jesu akatendeuka akavaona vachitevera, akavabvunza akati, munodeiko? Ivo vakati, Rabhi, ndiko kuti mudzidzisi, munogarepiko? Akapindura akati, uyai muzokuona. Saka vakaenda vakandoona paaigara, vakaswera naye kwezuva rimwe chete. Yakanga iri nguva inenge yegumi. Andrea, munun'una waPetro, ndiye mumwe wavaviri vakanga vanzwa zvakanga zvarehwa naJohani, uye vakanga vatevera Jesu. Chinhu chokutanga chakaitwa naAndrea ndechokuti akatsvaka Simoni mukoma wake, akati kwaari, tamuwana Mesiya, ndiko kuti Kristu, uye akauya naye kuna Jesu. Jesu akatarisa kwaari akati, ndiwe Simoni mwanakomana waJohani, iwe uchanzi Kefasi, ndiko kuti kana zvichisandurwa Petro. Zuva rakatevera Jesu akafunga zvokuenda kuGarirea. Akati awana Firipi, akati kwaari, nditevere. Firipi aibvawo kuguta reBhetisaidha saAndrea naPetro. Firipi akawana Natanieri, akati kwaari, tamuwana uye akanyorwa nezvake naMozisi mumurayiro, uyewo akanyorwa nezvake navaprofita, Jesu weNazareta, mwanakomana waJosefa. Natanieri akati, Nazareta, pane chinhu chakanaka chingabva kuNazareta here? Firipi akati, uya uone.
Jesu akati achiona Natanieri achiuya akati kwaari, houno muIsraeri wechokwadi asina kunyengera maari. Natanieri akamubvunza akati, mandiziva seiko? Jesu akapindura akati, ndakuona pawanga uri pasi pomuonde Firipi asati akudana. Ipapo Natanieri akati, Rabhi, ndimi mwanakomana waMwari, ndimi mambo weIsraeri. Jesu akati, unotenda nokuti ndakuudza kuti ndakuona uri pasi pomuonde, uchaona zvinhu zvikuru kupinda izvozvo. Ipapo akatizve, ndinokuudzai chokwadi, muchaona denga richizaruka uye vatumwa vaMwari vachikwira nokuburuka pamusoro poMwanakomana woMunhu. Johani, chitsauko chechipiri. Pazuva rechitatu, muchato wakaitwa paKana yemuGarirea. Mai vaJesu vaivapo, uye Jesu navadzidzi vake vakanga vakakokwawo kumuchato uyu. Waini yakati yapera, mai vaJesu vakati kwaari, havachina waini. Jesu akapindura akati, nhai mai, munondipinzireiko mune izvi? Nguva yangu haisati yakwana. Mai vake vakati kuvaranda, itai zvose zvaanokuudzai. Pakare ipapo pakange pane makate amabwe 6 anoshandiswa navaJudha patsika dzavo dzokushamba. Rimwe nerimwe raizara namarita ari pakati pa50 ne140. Jesu akati kuvaranda, zadzai makate nemvura. Saka vakazadza kusvikira pamuromo. Ipapo akati kwavari, chicherai imwe zvino mugoipa kumukuru womutambo. Vakaita saizvozvo. Uye mukuru womutambo akaravira mvura yakanga yashandurwa ikava waini. Haana kuziva kwayakanga yabva. Kunyange zvazvo varanda vakanga vachera mvura vaiziva havo. Ipapo akadana chikomba parutivi akati, munhu wose anotanga kubudisa waini inonaka chose. Zvino shure kwokunge vanhu vakokwa vanwa zvakanyanyisa, ipapo anozobudisa isinganaki. Asi iwe wachengeta yakaisvonaka kusvikira zvino. Jesu akaita chiratidzo ichi chokutanga paKana yomuGarirea, nokudaro akaratidza kubwinya kwake, uye vadzidzi vake vakatenda kwaari. Shure kwaizvozvo akaburuka akaenda kuKapenaume namai vake navanun'una vake, uye navadzidzi vake vakagara ikoko kwamazuva mashoma. Pasika yavaJudha yakati yava pedyo, Jesu akakwira kuJerusarema muzvivanze zvetemberi akawana vanhu vachitengesa mombe, makwai nenjiva, uye vamwe vakanga vagere patafura vachitsinhana mari. Saka akaruka tyava yerwodzi akadzinga vose kubva panzvimbo yetemberi, zvose makwai nemombe, akarasa kwose kwose mari yavakanga vachitsinhana, uye akapidigura tafura dzavo. Akati kuna avo vakanga vachitengesa njiva, budisai zvinhu izvi muno. Hamufaniri kushandura imba yaBaba vangu muchiita musika wokutengeserana. Vadzidzi vake vakarangarira kuti kwakanyorwa kuchinzi, kushingairira imba yenyu kuchandipedza. Ipapo vaJudha vakati kwaari, ungatipa chiratidzo chipi chingatiratidza pachena kuti unoita zvinhu izvi zvose nesimba ripi? Jesu akavapindura akati, paradzai temberi iyi, uye ini ndichaivakazve mumazuva 3. VaJudha vakapindura vakati, zvakatora makore 46 kuti temberi iyi ivakwe, uye iwe uchaimutsa mumazuva 3. Asi temberi yaaireva waiva muviri wake. Shure kwokumuka kwake kubva kuvakafa, vadzidzi vake vakarangarira zvaakanga ambotaura. Ipapo vakatenda magwaro namashoko akanga ataurwa naJesu. Zvino paakanga ari muJerusarema pamutambo wePasika, vanhu vazhinji vakaona zviratidzo zvaakanga achiita vakatenda muzita rake. Asi Jesu haana kuvimba navo nokuti aiziva vanhu vose. Akanga asingatsvaki uchapupu hwomunhu pamusoro pomunhu nokuti akanga achiziva zvakanga zviri mumunhu. Johani, chitsauko chechitatu. Zvino kwakanga kuno mumwe murume weboka ravaFarisi ainzi Nikodhimasi, nhengo yedare ravaJudha raitonga. Akauya kuna Jesu usiku akati, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu angagona kuita zviratidzo zvamunoita kana Mwari asinaye. Jesu akapindura akati, ndinokuudza chokwadi, hakuna munhu angaona umambo hwaMwari kana asina kuberekwa patsva. Nikodhimasi akabvunza akati, munhu angaberekwa seiko iye ava mukuru? Zvirokwazvo haangagoni kupinda mudumbu ramai vake kechipiri kuti aberekwe patsva. Jesu akapindura akati, ndinokuudza chokwadi, hakuna munhu angapinda muumambo hwaMwari kana asina kuberekwa nemvura uye nomweya. Nyama inobereka nyama, asi mweya anobereka mweya. Haufaniri kushamiswa nezvandareva ndichiti, unofanira kuberekwa patsva. Mhepo inovhuvhuta ichienda kwainoda, unonzwa inzwi rayo, asi haugoni kuziva kwainobva kana kwainoenda. Ndizvo zvakaitawo vose vakaberekwa nomweya.
Nikodhimasi akati, zvingaitika seiko izvi? Jesu akati, iwe uri mudzidzisi wavaIsraeri, asi haunzwisisi zvinhu izvi. Ndinokuudza chokwadi, tinotaura zvatinoziva uye tinopupura zvatakaona, asi hazvo imi vanhu hamutongogamuchiri uchapupu hwedu. Ndataura kwauri pamusoro pezvinhu zvapanyika uye hautendi. Zvino ungatenda sei kana ndikataura pamusoro pezvinhu zvokudenga? Hakuna munhu akamboenda kudenga kunze kwaiye akabva kudenga, iye Mwanakomana womunhu. Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo Mwanakomana womunhu anofanira kusimudzwawo, kuti ani naani anotenda kwaari ave noupenyu husingaperi. Nokuti Mwari akada nyika nokudaro kuti akapa Mwanakomana wake mumwe oga, kuti ani naani anotenda kwaari arege kufa, asi ave noupenyu husingaperi. Nokuti Mwari haana kutuma Mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika, asi kuti nyika iponeswe kubudikidza naye. Ani naani anotenda kwaari haatongwi, asi ani naani asingatendi atotongwa, nokuti haana kutenda muzita roMwanakomana mumwe oga waMwari. Kutongwa ndokuku, chiedza chakasvika munyika, asi vanhu vakada rima panzvimbo yechiedza, nokuti mabasa avo akanga akaipa. Mumwe nomumwe anoita zvakaipa anovenga chiedza, asi haapindi muchiedza, nokuti anotya kuti mabasa ake angaiswa pachena. Asi ani naani anorarama muchokwadi anouya muchiedza, kuitira kuti zvaakaita zvionekwe pachena, kuti zvakaitwa kubudikidza naMwari. Shure kwaizvozvo, Jesu navadzidzi vake vakabuda vakaenda kunyika yeJudhea, uko kwaakandogara navo kwechinguva uye akabhabhatidza. Zvino Johaniwo aibhabhatidza paAinoni, pedyo neSarimu, nokuti pakanga pane mvura zhinji, uye vanhu vakanga vachiramba vachiuya kuti vazobhabhatidzwa. Panguva iyi Johani akanga asati aiswa mutorongo. Nharo dzakamuka pakati pavamwe vadzidzi vaJohani nomumwe muJudha pamusoro penyaya dzokuzvinatsa nokushamba. Vakauya kuna Johani vakati kwaari, Rabhi, uya murume wamakanga muinaye mhiri kweJorodhani, iye wamakapupura nezvake, onai, ari kubhabhatidza uye vanhu vose vari kuenda kwaari. Johani akapindura achiti, munhu anongogamuchira chete zvaanenge apiwa zvichibva kudenga. Imi pachenyu mungandipupurira kuti ndakati ini handisi Kristu, asi ndakatumwa mberi kwake. Mwenga ndowechikomba, shamwari inoshandira chikomba inomira ichimunzwa, uye inozara nomufaro painonzwa inzwi rechikomba. Mufaro uyo ndowangu, uye iye zvino wakwana. Anofanira kuva mukuru, ini ndinofanira kudukupiswa. Uyo anobva kumusoro ndiye ari pamusoro pavose. Uyo anobva panyika ndowenyika, uye anotaura somunhu anobva panyika. Uyo anobva kudenga ndiye ari pamusoro pavose. Iye anopupura zvaakaona nezvaakanzwa, asi hakuna munhu anogamuchira uchapupu hwake. Munhu anohugamuchira anopupura kuti Mwari ndowechokwadi, nokuti uyo akatumwa naMwari anotaura mashoko aMwari. Nokuti Mwari anopa mweya asingayeri. Baba vanoda Mwanakomana uye vakaisa zvose mumaoko ake. Ani naani anotenda muMwanakomana ano upenyu husingaperi. Asi ani naani anoramba Mwanakomana haangaoni upenyu, nokuti kutsamwa kwaMwari kunogara pamusoro pake. Johani, chitsauko chechina. VaFarisi vakanzwa kuti Jesu akanga achiteverwa navanhu vazhinji uye achibhabhatidza vadzidzi vakawanda kupfuura Johani. Kunyange zvake akanga asiri Jesu aibhabhatidza, asi vadzidzi vake. Ishe akati anzwa izvi, akabva kuJudhea akadzokera kuGarirea zvakare. Zvino akanga achifanira kupfuura nomuSamaria, saka akasvika paguta romuSamaria rainzi Saika, pedyo nomunda wakanga wapiwa kuna Josefa nababa vake Jakobho. Tsime raJakobho raiva ipapo, uye Jesu aneta, sezvo akanga achibva parwendo, akagara pasi patsime ipapo. Yakanga iri nguva inenge yechitanhatu. Mukadzi muSamaria akati auya kuzochera mvura, Jesu akati kwaari, ndipewo mvura yokunwa. Vadzidzi vake vakanga vapinda muguta kuti vandotenga zvokudya. Mukadzi muSamaria akati kwaari, iwe uri muJudha uye ini ndiri muSamaria. Seiko uchikumbira kwandiri mvura yokunwa? Nokuti vaJudha havadyidzani navaSamaria. Jesu akamupindura akati, dai waiziva chipo chaMwari uye kuti ndiani anokumbira mvura kwauri, ungadai wakumbira kwaari, uye angadai akupa mvura mhenyu. Mukadzi akati, Ishe, hamuna chamungacheresa nacho, uye tsime rakadzika. Ko, mvura mhenyu mungaiwanepi? Ko, imi muri mukuru here kuna baba vedu Jakobho, avo vakatipa tsime uye vakanwa pariri, ivo pachavo sezvakaitawo
vanakomana vavo namakwai avo nemombe. Jesu akapindura akati, ani naani anonwa mvura iyi achava nenyotazve, asi ani naani anonwa mvura yandichamupa haangatongovi nenyota. Zvirokwazvo mvura yandichamupa ini ichava maari chitubu chemvura inoerera kuupenyu husingaperi. Mukadzi akati kwaari, Ishe, ndipei mvura iyi kuitira kuti ndirege kuzova nenyotazve, uye ndirege kuramba ndichingouya kuzochera mvura pano. Iye akati, enda unodana murume wako ugodzoka pano. Akapindura akati, handina murume. Jesu akati kwaari, wareva zvakanaka pawati murume. Chokwadi ndeichi, wakava navarume 5, uye murume wavo naye zvino haazi murume wako. Zvawabva mukutaura ndicho chokwadi. Mukadzi akati, Ishe, ndinoona kuti muri muprofita. Madzibaba edu ainamata pagomo iri, asi imi vaJudha munoti nzvimbo yatinofanira kunamata tiri ndimo muJerusarema. Jesu akati, mai, nditendei, nguva inouya yamuchanamata Baba musiri pagomo rino kana muJerusarema. Imi vaSamaria munonamata chamusingazivi, isu tinonamata chatinoziva, nokuti ruponeso runobva kuvaJudha. Asi nguva inouya, uye yatouya zvino, apo vanamati vechokwadi vachanamata Baba mumweya nomuzvokwadi, nokuti ndivo vanamati vanotsvakwa naBaba kuti vamunamate. Mwari mweya, uye vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nomuzvokwadi. Mukadzi akati, ndinoziva kuti Mesiya anonzi Kristu ari kuuya. Paanouya acharondedzera zvinhu zvose kwatiri. Ipapo Jesu akataura akati, ini ndiri kutaura newe, ndini iye. Pakarepo vadzidzi vake vakadzokera kwaari, uye vakashamiswa vachiona achitaura nomukadzi. Asi hapana akamubvunza kuti unodei, kana kuti munotaurireko naye. Ipapo asiya chirongo chake, mukadzi akadzokera kuguta akandoti kuvanhu, uyai muone murume anditaurira zvinhu zvose zvandakaita, kuti uyu angava iye Kristu here. Vakabuda muguta vakapinda munzira yavo vakananga kwaari. Vanhu vasati vasvika, vadzidzi vake vakafanomukurudzira vachiti, Rabhi, imbowanai chamungadya. Asi iye akati kwavari, ndine chokudya chandinodya chamusingazivi. Ipapo vadzidzi vake vakati kuno mumwe nomumwe wavo, asi pano munhu amuvigira zvokudya kani? Jesu akati kwavari, zvokudya zvangu ndiko kuita kuda kwawakandituma, uye nokupedza basa rake. Ko, imi hamuti here kwasara mwedzi 4 ipapo kucheka kubva kwasvika? Ndinoti kwamuri, svinurai meso enyu uye mutarise kuminda. Yatoibva kuti ikohwewe. Kunyange iye zvino mukohwi anopiwa mubayiro wake. Kunyange izvozvi anokohwa zvibereko zvoupenyu husingaperi, kuita kuti mukushi nomukohwi vagofara pamwe chete. Nokuti tsumo inoti, mumwe anokusha uye mumwe anokohwa, ndeyezvokwadi. Ndakakutumai kunokohwa zvamusina kushandira. Vamwe vakaita basa rakaoma, uye imi makakohwa mubayiro wokubata kwazvo. VaSamaria vazhinji vaiva muguta iro vakatenda kwaari nokuda kwouchapupu hwomukadzi wokuti, anditaurira zvose zvandakaita. Saka vaSamaria vakasvika kwaari vakamukumbira kuti agare navo, nokudaro akagarapo kwamazuva 2. Uye nokuda kwamashoko ake, vamwezve vazhinji vakava vatendi. Vakati kumukadzi uya, handichatongotendi nokuda kwezvawataura chete. Zvino tazvinzwira pachedu, uye tinoziva kuti murume uyu chokwadi ndiye muponesi wenyika. Mazuva 2 akati apfuura, akabva akaenda kuGarirea. Zvino Jesu pachake akanga ambopupura kuti muprofita haakudzwi munyika yokwake. Akati asvika muGarirea, vaGarirea vakamugamuchira, vakanga vaona zvose zvaakanga aita muJerusarema pamutambo wePasika, nokuti naivowo vaivapo. Akashanyira zvikana yomuGarirea, uko kwaakanga ashandura mvura ikaita waini. Uye ikoko kwakanga kuno mumwe mutariri wamambo akanga ani mwanakomana wake akanga avete achirwara paKapenaume. Murume uyu akati anzwa kuti Jesu asvika muGarirea achibva kuJudhea, akaenda kwaari akandomukumbira kuti auye azoporesa mwanakomana wake uyo akanga ava pedyo nokufa. Jesu akati kwaari, kana imi vanhu musina kuona zviratidzo nezvishamiso hamungatotendi. Mutariri wamambo akati, Ishe, burukai muuye, mwana wangu asati afa. Jesu akapindura akati, enda hako, mwanakomana wako achararama. Murume uyu akagamuchira shoko raJesu akaenda. Achiri munzira, varanda vake vakasangana naye namashoko okuti mukomana akanga apora. Akati abvunza nguva yakatanga mwana kunzwa zviri nani, ivo vakati kwaari, fivha yakabva paari nezuro panguva dzechinomwe. Ipapo baba vaya vakayeuka kuti ndiyo yakanga iri nguva chaiyo paakanzi naJesu, mwanakomana wako achararama.
Saka iye neimba yake yose vakatenda. Ichi ndicho chakanga chiri chiratidzo chechipiri chakaitwa naJesu abva kuJudhea ava kuGarirea. Johani chitsauko chechishanu. Shure kwaizvozvo Jesu akakwira kuJerusarema kumutambo wavaJudha. Zvino muJerusarema mune dziva riri pedyo nesuo ramakwai rinonzi Bhetisaidha nechiHebheru, uye rakapoteredzwa namabiravira 5. Imomo vanhu vazhinji vakaremara vaisivatamo, mapofu, zvirema navakafa mitezo. Nguva nenguva mutumwa waShe aiburukiramo achingobvongodza mvura. Munhu aitanga kupinda mudziva shure kwekunge ipi zvayo yainge yabvongodzwa mvura aiporeswa pachirwere chipi zvacho chaainge anacho. Mumwe murume akanga arimo akanga arwara kwamakore 37. Jesu akati amuona avete imomo uye aiziva kuti akanga aita mararamiro iwayo kwenguva refu, akamubvunza akati, unoda kuporeswa here? Murwere akati, Ishe, handina munhu anondibatsira kuti ndipinde mudziva mvura painenge yabvongodzwa. Ndichiri kuedza kupinda, mumwe anonditangira. Ipapo Jesu akati kwaari, simuka, tora rukukwe rwako ufambe. Pakarepo murume uyu akaporeswa, akatora rukukwe rwake akafamba. Zuva rakaitika izvi raiva reSabata. Naizvozvo vaJudha vakati kumurume uya akanga aporeswa, nhasi iSabata, murayiro unokurambidza kuti utakure rukukwe rwako. Asi iye akapindura akati, murume andiporesa ati kwandiri, takura rukukwe rwako ufambe. Saka vakamubvunza vakati, ndiani kumurume uyu akutaurira kuti urutakure ufambe? Murume uya akanga aporeswa akanga asingazivi kuti ainge ari ani, nokuti Jesu akanga apinda mukati meungano yakanga iripo. Shure kwaizvozvo Jesu akamuwana ari mutemberi, uye akati kwaari, tarira, wapora, usatadzazve kuti urege kuwirwa nechimwe chinhu chakaipisisa. Murume akabva aenda akandoudza vaJudha kuti ndiJesu akanga amuporesa. Saka nokuda kwokuti Jesu akanga achiita zvinhu izvi nomusi weSabata, vaJudha vakamutambudza. Jesu akati kwavari, Baba vangu vanoramba vari pabasa ravo kusvikira nhasi chaiye, uye neniwo ndiri kushanda. Nokuda kwaizvozvi vaJudha vakaedza zvakanyanya kwazvo kuti vamuuraye, nokuti akanga asingaputsi Sabata chete, asi akanga achitiwo Mwari ndiBaba vake, achizvienzanisa naMwari. Jesu akapindura akati, ndinokuudzai chokwadi, mwanakomana haagoni kuita chinhu ari oga. Anongogona kuita zvaanoona baba vake vachiita, nokuti zvose zvinoitwa naBaba mwanakomana anozviitawo. Nokuti Baba vanoda mwanakomana uye vanomuratidza zvose zvavanoita ivo. Hongu, kuti imi mushamiswe, vachamuratidza kunyange zvinhu zvikuru kwazvo kupfuura izvi. Nokuti sezvo Baba vachimutsa vakafa uye vachivapa upenyu, saizvozvo mwanakomana anopa upenyu kuno uyo waanofarira kuti ape. Pamusoro paizvozvo Baba havatongi munhu, asi vakapa mwanakomana kutonga kwose, kuti vose vakudze mwanakomana sokukudza kwavanoita Baba. Uyo asingakudzi mwanakomana haakudzi Baba akamutuma. Ndinokuudzai chokwadi kuti ani naani anonzwa shoko rangu uye achitenda uyo akandituma ano upenyu husingaperi, uye haachazotongwi, abva murufu uye aenda kuupenyu. Ndinokuudzai chokwadi kuti nguva inouya uye yatosvika zvino yokuti vakafa vachanzwa inzwi roMwanakomana waMwari, uye avo vanonzwa vachararama. Nokuti sezvo Baba vano upenyu mavari, saizvozvowo vakapa mwanakomana kuti ave noupenyu maari, uye vakamupa simba rokuti atonge, nokuti ndiye mwanakomana womunhu. Musashamiswa pane izvi, kuti nguva inouya yokuti vose vari mumakuva avo vachanzwa inzwi rake, uye vachamuka. Vose vakaita zvakanaka vachamuka vachienda kuupenyu, uye avo vakaita zvakaipa vachamuka vachienda kukutongwa. Ini ndoga handigoni kuita chinhu, ndinongotonga sezvandinenge ndanzwa. Uye kutonga kwangu kwakarurama, nokuti handitsvaki kuzvifadza, asi iye akandituma. Kana ndichizvipupurira, uchapupu hwangu hauna maturo. Pano mumwe anondipupurira, uye ndinoziva kuti uchapupu hwake pamusoro pangu ndohwechokwadi. Makatuma nhume kuna Johani, naiye akapupura chokwadi. Hazvirevi kuti ndinogamuchira kupupura kwavanhu, asi ndareva izvi kuti muponeswe. Johani akanga ari mwenje waipfuta uye uchivhenekera, uye imi makasarudza kufara kwenguva duku muchiedza chake. Ndino uchapupu hukuru kupfuura hwaJohani, nokuti iro basa chairo randakapiwa naBaba kuti ndiripedze, uye randiri kuita. Rinondipupurira kuti Baba vakandituma. Uye ivo Baba vakandituma vakapupura pachavo pamusoro pangu. Hamuna kutomunzwa inzwi ravo kana kuona chimiro chavo, uye shoko ravo harigari mukati menyu, nokuti hamutendi iye
waakatuma. Munoshingaira kunzvera magwaro nokuti munofunga kuti maari mune upenyu husingaperi. Magwaro iwaya anopupura pamusoro pangu, asi imi munoramba kuuya kwandiri kuti muve noupenyu. Handigamuchiri kurumbidzwa kunobva kuvanhu, asi ndinokuzivai. Ndinoziva kuti hamuna rudo rwaMwari mumwoyo yenyu. Ndakauya muzita rababa vangu, asi hamundigamuchiri. Asi kana mumwewo zvake akauya muzita rake, muchamugamuchira. Mungatenda seiko kana muchikudzana pachenyu, asi musingashingairiri kuwana kurumbidzwa kunobva kuna Mwari oga? Asi musafunga kuti ndichakupomerai mhosva pamberi paBaba. Mupomeri wenyu ndiMozisi, wamunoisa tariro yenyu maari. Dai maitenda Mozisi, mungadai maitendawo ini, nokuti akanyora nezvangu. Asi sezvo musingatendi zvaakanyora, muchatenda seiko zvandinoreva? Johani, chitsauko 3. Shure kwaizvozvi, Jesu akayambuka akaenda mhiri kumahombekombe egungwa reGarirea, ndiro gungwa reTibheriasi. Uye vazhinji vakamutevera nokuti vakanga vaona zviratidzo zvaakanga aita pavarwere. Ipapo Jesu akakwira pagomo akagara pasi navadzidzi vake. Mutambo wavaJudha wePasika wakanga wava pedyo. Jesu akati asimudza meso ake, akaona vanhu vazhinji vachiuya kwaari. Akati kuna Firipi, "Tichatenga chingwa kupiko chokuti vanhu ava vadye?" Akabvunza izvi achida chete kumuedza, nokuti akanga atoziva kare mupfungwa dzake zvaakanga achizoita. Firipi akamupindura akati, "Mubayiro unoshandirwa kwemwedzi misere haugoni kutenga chingwa chinokwana mumwe nomumwe hake kuti awane chimedu." Mumwe wavadzidzi vake, Andrea, munun'una waPetro, akati, "Hono mukomana ane zvingwa zviduku zvebhari nehove 2, asi zvingasvikepiko pakati pavanhu vakawanda zvakadai?" Jesu akati, "Itai kuti vanhu vagare pasi panzvimbo iyo." Pakanga pano uswa huzhinji kwazvo, uye varume vakagara pasi vakanga vachikarosvika zviuru 5. Ipapo Jesu akatora zvingwa zviya, akavonga uye akazvigovera kuna vaya vakanga vagara pasi. Mumwe nomumwe paaida napo, akaita zvimwe chetezvo nehove. Vakati vadya vose, akati kuvadzidzi vake, "Unganidzai zvimedu zvose zvasara, musarega zvichiraswa." Saka vakazviunganidza zvikazara matengu 12 nezvimedu zvezvingwa zvebhari 5 zvakanga zvasiyiwa navaya vakanga vadya. Vanhu vakati vaona chiratidzo chakanga chaitwa naJesu, vakatanga kuti, "Zvirokwazvo uyu ndiye muprofita aifanira kuuya panyika." Jesu akaziva kuti vaida kumumanikidza kuti vamuite mambo. Akabvazve akaenda kugomo ari oga. Nguva yamadekwana yakati yasvika, vadzidzi vake vakaburuka vakaenda kugungwa, uko kwavakandopinda mugwa, vakasimuka vakayambuka vakaenda mhiri kwegungwa vakananga kuKapenaume. Zvino kwakanga kwasviba, uye Jesu akanga asati ava pavari. Mhepo ine simba yakanga ichivhuvhuta, uye kukava namafungu ane hasha. Vakati vakwasva igwa kwamakiromita angaiti 500 kana 600, vakaona Jesu achiuya kuigwa achifamba pamusoro pemvura, uye vakatya zvikuru. Asi iye akati kwavari, "Ndini, musatya." Ipapo vakafara kumugamuchira mugwa. Pakarepo igwa rakasvika kumahombekombe kwavakanga vakananga. Fume mangwana, vanhu vazhinji vakanga vasara mhiri kwegungwa vakatanga kuona kuti pakanga pachingova neigwa rimwe chete ipapo, uye kuti Jesu haana kunge apinda mariri kuti aende navadzidzi vake, asi kuti vakanga vaenda vari voga. Ipapo mamwe magwa aibva kuTibheriasi akasvika pedyo nenzvimbo yakanga yadyirwa chingwa navanhu. Shure kwokuvonga kwaShe, vazhinji vakati vaona kuti Jesu navadzidzi vake vakanga vasisipo, vakapinda mumagwa ndokuenda kuKapenaume vachitsvaga Jesu. Vakati vamuwana ari mhiri kwegungwa, vakamubvunza vakati, "Rabhi, makauya kuno riniko?" Jesu akapindura akati, "Ndinokuudzai chokwadi kuti muri kunditsvaka kwete nokuda kwokuti makaona zviratidzo, asi nokuda kwokuti makadya zvingwa uye makaguta. Musashandira zvokudya zvinopera, asi shandirai zvokudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa noMwanakomana woMunhu." Mwari Baba vakaisa chisimbiso chavo paari. Ipapo vakamubvunza vakati, "Tinofanira kuita seiko kuti tiite mabasa anodikanwa naMwari?" Jesu akapindura akati, "Basa raMwari nderiri, kuti mutende kuna iye waakatuma." Saka vakamubvunza vakati, "Muchatiratidza chiratidzo cheiko chatingaona kuti tingakutendai? Muchaiteiko? Madzibaba edu akadya mana murenje, sezvazvakanyorwa zvichinzi, akavapa chingwa chakabva kudenga kuti vadye." Jesu akati kwavari, "Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, haasi Mozisi akakupai chingwa chakabva kudenga, asi kuti ndiBaba vangu
vanokupai chingwa chezvokwadi chinobva kudenga. Nokuti chingwa chaMwari ndiye anoburuka achibva kudenga uye anopa upenyu kunyika. Ivo vakati, Ishe, kubva zvino zvichienda mberi, tipei chingwa ichi. Ipapo Jesu akataura achiti, ndini chingwa choupenyu. Ani naani anouya kwandiri haangatongovi nenzara, uye ani naani anotenda kwandiri haangatovi nenyota. Asi sezvandakakuudzai, makandiona uye hamutendi nazvino. Zvose zvandinopiwa naBaba zvichauya kwandiri, uye ani naani anouya kwandiri handingatongomurasiri kure, nokuti handina kuburuka kubva kudenga kuti ndizoita kuda kwangu, asi kuti ndizoita kuda kwaiye akandituma. Uye uku ndiko kuda kwaiye akandituma, kuti ndirege kurasikirwa navose vaakandipa, asi kuti ndivamutse pazuva rokupedzisira. Nokuti kuda kwaBaba vangu ndiko kuti ani naani anotarira kuMwanakomana agotenda kwaari achava noupenyu husingaperi, uye ndichamumutsa pazuva rokupedzisira. Ipapo vaJudha vakatanga kugunun'una pamusoro pake, nokuti akati, ndini chingwa chakaburuka kubva kudenga. Vakati, ko, uyu haasi Jesu, mwanakomana waJosefa here, watinoziva baba vake namai vake? Zvino anotaura sei achiti, ndakaburuka kubva kudenga? Jesu akapindura akati, regai kugunun'una pakati penyu. Hakuna munhu angauya kwandiri kunze kwokunge Baba vakandituma vamukweva, uye ndichamumutsa pazuva rokupedzisira. Muvaprofita makanyorwa muchinzi, vose vachadzidziswa naMwari. Ani naani anoteerera kuna Baba uye anodzidza kubva kwavari anouya kwandiri. Hakuna munhu akaona Baba kunze kwouyo anobva kuna Mwari. Ndiye chete akaona Baba. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, uyo anotenda ndiye ano upenyu husingaperi. Ndini chingwa choupenyu. Madzitateguru enyu akadya mana mugwenga, asi vakafa. Asi hechino chingwa chinobva kudenga, chinoti kana munhu akadya haangafi. Ndini chingwa chipenyu chakaburuka kubva kudenga. Kana munhu upi zvake akadya chingwa ichi, achararama nokusingaperi. Chingwa ichi inyama yangu yandichapa nokuda kwoupenyu hwenyika. Ipapo vaJudha vakatanga kukakavadzana zvikuru pakati pavo vachiti, munhu uyu angatipa nyama yake kuti tiidye seiko? Jesu akati kwavari, ndinokuudzai chokwadi kuti kana musingadyi nyama yoMwanakomana woMunhu nokunwa ropa rake, hamuna upenyu mamuri. Ani naani anodya nyama yangu nokunwa ropa rangu anogara mandiri, uye ini maari. Nokuti nyama yangu ndicho chokwadi chaicho. Ani naani anodya nyama yangu uye anonwa ropa rangu anogara mandiri, neni maari. Sezvo Baba vapenyu vakandituma, uye ndichararama nokuda kwaBaba, saizvozvo uyo anodya pandiri achararama nokuda kwangu. Ichi ndicho chingwa chakaburuka kubva kudenga. Madzitateguru enyu akadya mana uye akafa, asi ani naani anodya chingwa ichi achararama nokusingaperi. Akataura izvi paakanga achidzidzisa ari musinagoge muKapenaume. Pavakanzwa izvi, vadzidzi vake vazhinji vakati, kudzidzisa uku kwakaoma, ndianiko angakugamuchira? Achiziva zvake kuti vadzidzi vake vakanga vachigunun'una pamusoro paizvozvi, Jesu akati kwavari, izvi zvinokugumburai here? Muchaita sei kana mukaona Mwanakomana woMunhu achikwira achienda kwaaimbova kare? Mweya ndiye anopa upenyu, nyama haina chinobatsira. Mashoko andataura kwamuri ndiwo mweya uye ane upenyu. Asi vamwe venyu varipo vasingatendi, nokuti Jesu akanga achiziva kubva pakutanga kuti ndivanaani pakati pavo vakanga vasingatendi, uye kuti ndiani aizomupandukira. Akaenderera mberi achiti, ndokusaka ndakakuudzai kuti hakuna munhu angauya kwandiri kunze kwokunge azvipiwa naBaba. Kubva panguva iyi vadzidzi vake vazhinji vakadzokera shure uye vakasazomutevera. Jesu akabvunza vane 12 akati, nemiwo hamusi kuda kuenda here? Simoni akati, Ishe, tichaenda kuna aniko? Imi mune mashoko oupenyu husingaperi. Tinotenda uye tinoziva kuti ndimi mutsvene waMwari. Ipapo Jesu akati, handina kukusarudzai imi vane 12 here, asi mumwe wenyu ndidhiabhori. Akanga achireva Judhasi mwanakomana waSimoni Iskarioti, uyo kunyange akanga ari mumwe wavane 12 aizomupandukira. Johani, chitsauko 9. Shure kwaizvozvo, Jesu akafamba muGarirea asingadi kuenda kuJudhea, nokuti vaJudha vaikoko vakanga vachitsvaka kumuuraya. Asi mutambo wavaJudha wakati wava pedyo, vanun'una vaJesu vakati kwaari, munofanira kubva pano muende kuJudhea, kuitira kuti vadzidzi venyu vagoona zvishamiso zvamunoita.
hakuna munhu anoda kuva nomukurumbira anoita zvinhu zvake muchivande. Sezvo muchiita zvinhu izvi, chizviratidzai imi kunyika. Nokuti kunyange vanun'una vake chaivo vakanga vasingatendi kwaari. Naizvozvo Jesu akati kwavari, nguva yangu yakanaka haisati yasvika, asi kwamuri nguva ipi zvayo yakangonaka. Nyika haigoni kukuvengai, asi ini inondivenga, nokuti ndinopupura kuti zvainoita zvakaipa. Endai henyu imi kumutambo, ini handisati ndoenda kumutambo uyu, nokuti nguva yakanaka kwandiri haisati yasvika. Akati areva izvi, akagara muGarirea. Zvisinei hazvo, shure kwokuenda kwavanun'una vake kumutambo, iye akazoendawo kwete pachena, asi muchivande. Zvino vaJudha vakamutsvaka uye vakabvunza pamutambo kuti murume uyo aripiko. Vanhu vazhinji vaingozeverana nezvake kwose kwose. Vamwe vaiti munhu akanaka, vamwe vachiti kwete, anonyengera vanhu. Asi kwakanga kusina munhu aitaura izvozvo pachena nokuda kwokutya vaJudha. Mutambo wakati wava pakati, Jesu ndipo paakazokwidza kutemberi uye akatanga kudzidzisa. VaJudha vakashamiswa uye vakabvunza vakati, murume uyu akawana ruzivo rwakadai seiko iye asina kudzidza? Jesu akapindura akati, kudzidzisa kwangu hakuzi kwangu pachangu, kunobva kuna iye akandituma. Kana munhu akasarudza kuita kuda kwaMwari, achazoona kuti kudzidzisa kwangu kunobva kuna Mwari, kana kuti ndinongotaura ndoga. Uyo anotaura zvake anoita izvozvo kuti azviwanire kukudzwa, asi uyo anoshandira kukudzwa kwaiye akamutuma ndiye munhu wechokwadi, hapana zvokunyengera paari. Ko, Mozisi haana kukupai murayiro here? Asi hapana kana mumwe wenyu anochengeta murayiro. Seiko muchiedza kundiuraya? Vanhu vazhinji vakapindura vakati, une dhimoni iwe, ndianiko anoda kukuuraya? Jesu akati kwavari, ndakaita chishamiso chimwe chete, asi imi mose muri kushamiswa nazvo. Asi nokuda kwokuti Mozisi akakupai kudzingiswa, kunyange zvazvo kusina kubva kuna Mozisi asi kumadzibaba enyu, imi munodzingisa mwana nomusi weSabata. Zvino kana mwana achigona kudzingiswa nomusi weSabata, kuti murayiro waMozisi urege kuputswa, seiko muchinditsamwira nokuda kwokuti ndaporesa munhu nomusi weSabata? Regai kutonga nezvinoonekwa zvomunhu, asi tongai zvakarurama. Panguva iyoyo vamwe vanhu veJerusarema vakatanga kubvunzana vachiti, ko, uyu haasiye murume uya wavari kuedza kuuraya here? Hoyu ari pano ari kutaura zvake pachena, uye havatauri kana shoko kwaari. Ko, vakuru vatenderana kanhi kuti ndiye Kristu? Asi tinoziva kunobva murume uyu. Kristu paanouya hakuna munhu achaziva kwaanobva. Ipapo Jesu achiri kudzidzisa ari mutemberi akadanidzira achiti, hongu, munondiziva uye munoziva kwandinobva. Handisi pano nokuda kwangu, asi uyo akandituma ndiye wechokwadi. Imi hamumuzivi, asi ini ndinomuziva, nokuti ndinobva kwaari uye ndiye akandituma. Ipapo vakaedza kumubata, asi hapana munhu akaisa ruoko paari, nokuti nguva yake yakanga ichigere kusvika. Kunyange zvakadaro, vazhinji pakati pavanhu vakatenda kwaari, vakati, Kristu paanouya achaita zviratidzo zvizhinji kupfuura murume uyu here? VaFarisi vakanzwa vanhu vazhinji vachiita zevezeve rezvinhu zvakadai pamusoro pake. Ipapo vaprista vakuru navaFarisi vakatuma varindi vomutemberi kuti vandomusunga. Jesu akati kwavari, ndinongova nemi kwechinguva chiduku, uye mushure maizvozvo ndichazoenda kuna iye akandituma. Muchanditsvaka, asi hamuzondiwani, uye pandinenge ndiri hamugone kusvikapo. VaJudha vakataurana vachiti, munhu uyu ari kuda kuenda kupiko kwatisingamuwani? Achaenda here kuvanhu vedu vakapararira pakati pavaGiriki agondodzidzisa vaGiriki? Anga achireveiko paati, muchanditsvaka asi hamuzondiwani, uye pandinenge ndiri imi hamugone kusvikapo? Pazuva rokupedzisira uye zuva guru romutambo, Jesu akasimuka akadanidzira nenzwi guru achiti, kana pane munhu ane nyota ngaauye kwandiri azonwa. Ani naani anotenda kwandiri, sezvakarehwa murugwaro, hova dzemvura menyu dzichayerera dzichibva mukati make. Nokutaura uku akanga achireva zvomweya mutsvene, uyo waizomugamuchirwa navaya vanotenda kwaari. Nokuti mweya wakanga usati wapiwa, sezvo Jesu akanga asati apinda mukubwinya kwake. Vakati vanzwa mashoko ake, vamwe vanhu vakati, zvirokwazvo murume uyu muprofita. Vamwe vakati ndiye Kristu, asi vamwe vakati Kristu angabva seiko kuGarirea? Rugwaro harutauri here kuti Kristu achabva kurudzi rwaDhavhidhi uye nokuBheterehema, guta raigara Dhavhidhi? Nokudaro vanhu vakapesana nokuda kwaJesu. Vamwe vakada kumubata, asi hapana akaisa ruoko paari.
Pakupedzisira varindi vetemberi vakadzokera kuvaprista vakuru nokuvaFarisi vakavabvunza vakati, seiko musina kuuya naye kuno? Varindi vakati kwavari, hakuna munhu akambotaura nenzira inoitwa nomurume uyu. VaFarisi vakati, munoreva kuti atokunyengerai nemiwo? Pane mumwe wavatongi kana wavaFarisi ava kutenda kwaari here? Kwete, asi vanhu vazhinji ava vasingatozivi murayiro vakatukwa ava. Nikodhimasi, uye akanga amboenda kuna Jesu uye akanga ari mumwe wavo, akati, ko, murayiro wedu unopomera munhu mhosva asina kutanga ambonzwika kuti zvionekwe kuti ari kuitei here? Vakapindura vakati, newewo uri weGarirea, nzvera uye uchaona kuti hakuna muprofita anobva kuGarirea. Ipapo mumwe nomumwe akaenda kumba kwake. Johani, chitsauko chesere. Asi Jesu akaenda kugomo reMiorivhi panguva dzamambakwedza, akazviratidzazve mutemberi. Vanhu vakamuunganira uye akagara pasi kuti avadzidzise. Vadzidzisi vomurayiro navaFarisi vakapinda nomukadzi akanga abatwa achiita upombwe. Vakamuita kuti amire pamberi peboka uye vakati kuna Jesu, mudzidzisi, mukadzi uyu abatwa achiita upombwe. Mumurayiro Mozisi akatirayira kuti titake namabwe vakadzi vakadai. Zvino imi munoti kudii? Vakanga vachishandisa mubvunzo uyu kuti vamuteye vawane hwaro hwokumupa mhosva. Asi Jesu akakotama akatanga kunyora pasi nomunwe wake. Vakati varamba vachimubvunza, akatwasuka akati kwavari, kana pane asina chivi pakati penyu, ngaave iye wokutanga kupotsera dombo kwaari. Akakotamazve akanyora pasi. Vakati vanzwa izvi, vose vakatanga kubva vachiita mumwe mumwe, kutanga vakuru kusvikira Jesu asara oga uye mukadzi achangomirapo. Jesu akatwasuka akati kwaari, mai, varipiko vaya vanga vachikupomerai mhosva? Hapana kutonga here? Iye akati, hapana Ishe. Jesu akati, neniwo handikupi mhosva. Zvino chienda uye usiye upenyu hwako hwechivi. Jesu achitaurazve navanhu akati, ndini chiedza chenyika. Ani naani anonditevera haangatombofambi murima, asi achava nechiedza choupenyu. VaFarisi vakamupikisa vachiti, hezvo uri kuratidza wani kuti unozvipupurira pachako, uchapupu hwako hauna maturo. Jesu akapindura akati, kunyange dai ndikazvipupurira pachangu, uchapupu hwangu ndohwechokwadi, nokuti ndinoziva kwandakabva uye nokwandinoenda. Asi imi hamuzivi kwandinobva kana kwandinoenda. Munotonga nameso enyama, asi handitongi munhu. Asi kana ndikatonga, kutonga kwangu kwakarurama, nokuti handisi ndoga, ndinotonga naBaba vakandituma. Mumurayiro wenyu makanyorwa kuti kupupura kwavanhu vaviri ndokwechokwadi. Ini ndini ndozvipupurira pachangu, mumwe anondipupurira ndiBaba vakandituma. Ipapo vakamubvunza vakati, baba vako varipiko? Jesu akapindura akati, hamundizivi ini kana Baba vangu. Dai maindiziva, mungadai maizivawo Baba vangu. Akataura mashoko aya paakanga achidzidzisa ari mutemberi pedyo nenzvimbo yaiiswa zvipo, asi hapana munhu akamubata nokuti nguva yake yakanga isati yasvika. Jesu akatizve kwavari, ndiri kuenda uye muchanditsvaka uye muchafira muzvivi zvenyu. Kwandinoenda imi hamungauyiko. Izvi zvakaita kuti vaJudha vabvunzane vachiti, achazviuraya here? Ndizvo zvaanoreva here zvaanoti, kwandinoenda imi hamungauyiko? Akaenderera mberi achiti, imi muri vapasi, ini ndinobva kumusoro. Muri venyika ino, ini handisi wenyika ino. Ndakuudzai kuti muchafira muzvivi zvenyu. Kana musingatendi kuti ndini iye, zvirokwazvo muchafira muzvivi zvenyu. Vakati kwaari, ndiwe aniko? Jesu akapindura akati, izvozvo zvandanguri ndataura kare kuti ndini iye. Ndine zvizhinji zvandinoda kutonga pamusoro penyu, asi uyo akandituma akavimbika, uye zvandakanzwa kwaari ndizvo zvandinoudza nyika. Havana kunzwisisa kuti akanga achivaudza nezvaBaba. Saka Jesu akati kwavari, pamuchasimudza Mwanakomana woMunhu, ipapo ndipo pamuchaziva kuti ndini iye, uye kuti handina chinhu chandinoita ndoga, asi ndinotaura zvandakadzidziswa naBaba zvoga. Uye akandituma aneni haana kundisiya ndiri ndoga, nokuti ndinogara ndichiita zvinomufadza. Kunyange panguva yaakanga achitaura, vazhinji vakatenda kwaari. Jesu akati kuvaJudha vakanga vatenda kwaari, kana muchiramba muri mudzidziso yangu, muri vadzidzi vangu zvirokwazvo. Ipapo muchaziva zvokwadi, uye zvokwadi ichakusunungurai. Ivo vakamupindura vachiti, isu tiri zvizvarwa zvaAbhurahama, uye hatina kumbova varanda vomumwe munhu. Ungareva sei kuti tichasunungurwa?
Jesu akapindura akati, ndinokuudzai chokwadi kuti mumwe nomumwe anotadza ndiye muranda wechivi. Zvino muranda haagari mumhuri nokusingaperi, asi mwanakomana ndiye anogaramo nokusingaperi. Saka kana mwanakomana achikusunungurai, muchava vakasununguka kwazvo. Ndinoziva kuti muri zvizvarwa zvaAbhurahama, asi mutsvaka kundiuraya nokuti shoko rangu harina nzvimbo mamuri. Ndiri kukuudzai zvandakaona pamberi pababa vangu, uye imi munoita zvamakanzwa kuna baba venyu. Ivo vakati, Abhurahama ndivo baba vedu. Jesu akati, dai maiva vana vaAbhurahama, maidai muchiita zvinhu zvakanga zvichiitwa naAbhurahama. Izvozvi muri kutsvaka kundiuraya. Munhu akuudzai chokwadi chandakanzwa kuna Mwari. Abhurahama haana kuita zvinhu zvakadai. Muri kuita zvinhu zvinoitwa nababa venyu. Vakapindura vakati, isu hatisi vana vakaberekwa muupombwe. Baba vatinawo isu ndiye Mwari bedzi. Jesu akati kwavari, dai Mwari aiva baba venyu, mungadai mandida, nokuti ndakabva kuna Mwari, uye iye zvino ndiri pano. Handina kungouya pachangu, asi ndivo vakandituma. Seiko musinganzwisisi kutaura kwangu, nokuti hamugoni kunzwa zvandinotaura? Imi muri vababa venyu dhiabhori, uye munoda kuita kuda kwababa venyu. Akanga ari muurai kubva pakutanga. Haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamuna zvokwadi. Kana achireva nhema, ndiwo mutauro wokwake iwoyo, nokuti ndiye murevi wenhema uye baba vadzo. Asi nokuda kwokuti ndinotaura chokwadi, imi hamutendi kwandiri. Ndiani pakati penyu angaratidza kukanganisa kwangu? Kana ndichitaura chokwadi, seiko musinganditendi? Uyo ari waMwari anonzwa zvinorehwa naMwari. Chinoita kuti murege kunzwa ndechokuti imi hamusi vaMwari. VaJudha vakamupindura vakati, hatina kutaura chokwadi here patakati uri muSamaria uye kuti une dhimoni? Jesu akati, handina kubatwa nedhimoni ini, asi ndinokudza baba vangu, uye imi munondizvidza. Handizvitsvakiri kukudzwa, asi aripo mumwe anotsvaka kukudzwa, uye ndiye mutongi. Ndinokudzai chokwadi, kana munhu akachengeta shoko rangu, haangatongooni rufu. Ipapo vaJudha vakati kwaari, tinoziva zvino kuti une dhimoni iwe. Abhurahama akafa navaprofita vakafawo. Asi iwe unoti kana munhu akachengeta shoko rako, haangatongoraviri rufu. Ko, iwe uri mukuru kuna baba vedu Abhurahama here? Ivo vakafa, uye vaprofita vakafawo. Unofunga kuti iwe ndiwe ani? Jesu akapindura akati, kana ini ndichizvirumbidza, kuzvikudza kwangu hakuna maturo. Baba vangu avo vamunoti ndivo Mwari wenyu, ndivo vanondikudza. Kunyange musingavazivi, ini ndinovaziva. Dai ndanga ndati handivazivi, ndingadai ndava murevi wenhema semi. Asi ndinovaziva uye ndinochengeta shoko ravo. Baba venyu Abhurahama vakafara pavakafunga kuti vachaona zuva rangu. Vakariona uye vakafara. VaJudha vakati, iwe hausati watombova namakore 50 okuzvarwa, asi unoti iwe wakaona Abhurahama. Jesu akapindura akati, ndinokuudzai chokwadi, Abhurahama asati azvarwa, ini ndaivapo. Ipapo vakanonga matombo kuti vamutake, asi Jesu akazvivanza akabuda mutemberi. Johani, chitsauko chepfumbamwe. Akati achifamba, akaona murume akanga aberekwa ari bofu. Vadzidzi vake vakamubvunza vakati, Rabhi, ndianiko akatadza, murume uyu kana kuti vabereki vake zvaakaberekwa ari bofu? Jesu akapindura akati, hakusi kutadza kwomurume uyu kana kwavabereki vake kwakaita kuti zvidai, asi izvi zvakaitika kuti basa raMwari riratidzwe muupenyu hwake. Kana achiri masikati kudai, tinofanira kubata basa raiye akandituma. Usiku huri kuuya husina munhu angagona kushanda basa nawo. Ndichiri munyika, ndiri chiedza chenyika. Akati ataura izvozvo, akapira mate pasi, akakanya dope namate, uye akariisa pameso omurume uya. Akati kwaari, enda undoshamba mudziva reSiroami. Shoko iri rinoreva kuti kutumwa. Saka murume uya akaenda akandoshamba, akadzoka ava kuona. Vavakidzani vake navaya vakanga vambomuona achipema vakati, ko, uyu haasi iye murume uya aisimbogara achipema here? Vamwe vakati ndiye, vamwe vakati kwete, anenge akangofanana naye chete. Asi iye pachake akaramba achiti, ndini iye. Vakamubvunza vakati, meso ako akasvinudzwa sei? Akapindura akati, murume anonzi Jesu akakanya dope akarizora pameso angu. Akandiudza kuti ndiende kuSiroami ndinoshamba. Saka ndakaenda ndikandoshamba, uye ipapo ndakagona kuona. Vakamubvunza vakati, aripiko murume wacho? Iye akati, handizivi. Vakauyisa murume uya aimbova bofu kuvaFarisi. Zvino zuva iro rakakanyiwa dope rikazorwa pameso omurume uya naJesu raiva zuva reSabata.
Naizvozvo vaFarisi vakamubvunzawo kuti akasvinudzwa sei. Murume uya akapindura akati, azora dope pameso angu uye ndikandoshamba zvino ndava kuona. Vamwe vaFarisi vakati, murume uyu haabvi kuna Mwari nokuti haachengeti Sabata. Asi vamwe vakati, ko mutadzi angaite zviratidzo zvakadai seiko? Nokudaro vakabva vapesana. Pakupedzisira vakadzokerazve kumurume uya akaberekwa ari bofu vakati, ko iwe unoti kudini naye sezvo akusvinudza meso ako? Murume uya akapindura akati, muprofita. Kunyange zvakadaro, vaJudha havana kubvuma kuti akanga ari bofu uye kuti akanga asvinudzwa meso ake kusvikira vadana vabereki vake. Vakati kwavari, mwanakomana wenyu here uyu? Ndiye here wamunoti akaberekwa ari bofu? Seiko ava kuona iye zvino? Vabereki vake vakati, tinoziva kuti ndiye mwanakomana wedu uye tinoziva kuti akaberekwa ari bofu. Asi kuti ari kuona sei nhasi kana kuti ndiani asvinudza meso ake, isu hatizivi. Mubvunzei, akura, achazvidavirira oga. Vabereki vake vakataura izvi nokuti vaitya vaJudha, nokuti vaJudha vakanga vatotenderana kuti ani naani anenge angopupura kuti Jesu ndiye Kristu aizofanira kuburiswa musinagoge. Ndokusaka vabereki vake vakati, akura, mubvunzei iye. Vakadanazve murume uya akambenge ari bofu kechipiri, vakati kwaari, ipa mbiri kuna Mwari, isu tinoziva kuti murume uyu mutadzi. Akapindura akati, kana ari mutadzi kana asiri, ini handizivi. Ndinoziva chinhu chimwe chete, ndakanga ndiri bofu asi zvino ndoona. Ipapo vakamubvunza vakati, akaiteiko kwauri akasvinudza meso ako seiko? Akapindura akati, ndanguri ndakuudzai, asi hamuna kuteerera. Munodireiko? Munoda kuva vadzidzi vake here? Ipapo vakamutuka vakati, iwe hako ndiwe mudzidzi wake munhu uyu. Isu tiri vadzidzi vaMozisi. Tinoziva kuti Mwari akataura naMozisi, asi kana ari munhu uyu hatimbozivi kwaanobva. Murume uya akapindura akati, zvino izvi zvinoshamisa chose, hamuzivi kwaanobva, asi iye akasvinudza meso angu. Tinoziva kuti Mwari haanzwi vatadzi, anonzwa munhu anomutya uye anoita kuda kwake. Hakuna munhu akatombonzwa nezvekusvinudzwa kwameso omunhu akaberekwa ari bofu. Dai murume uyu asina kubva kuna Mwari, haaigona kuita chinhu. Ipapo vakapindura vakati, iwe wakaberekwa muchivi, unoda seiko kutidzidzisa? Ipapo vakamubudisa kunze. Jesu akanzwa kuti vakanga vamudzingira kunze, uye akati amuwana akati kwaari, unotenda here kumwanakomana womunhu? Murume uya akapindura akati, iye ndianiko nhai Ishe? Ndiudzei kuti ndigotenda kwaari. Jesu akati, wamuona zvino uye ndiye ari kutaura newe. Ipapo murume uya akati, Ishe, ndinotenda, akabva amunamata. Jesu akati, kutonga ndiko kwandakavinga munyika ino, kuitira kuti mapofu aone, uye avo vanoona vave mapofu. Vamwe vaFarisa vaiva naye vakamunzwa achitaura izvi vakati, watii, nesuwo tiri mapofu here? Jesu akati, dai maiva mapofu, mungadai musina mhosva yechivi, asi zvino zvamunoti munoona, mhosva yenyu inoramba iripo. Johani, chitsauko 10. Ndinokuudzai chokwadi kuti munhu asingapindi mudanga ramakwai napamukova, asi anokwira kuti apinde naparutivi, imbavha uye igororo. Munhu anopinda napamukova ndiye mufudzi wamakwai. Murindi anomuzarurira musuo, uye makwai anonzwa inzwi rake. Anodana makwai ake nezita agoatungamirira kunze. Kana achinge abudisa makwai ake ose, anofamba ari mberi kwawo, uye makwai ake anomutevera nokuti anoziva inzwi rake. Asi haatongoteveri mutorwa, asi anotomutiza nokuti haazivi inzwi romweni. Jesu akataura mufananidzo uyu kwavari, asi havana kunzwisisa zvaakanga achivaudza. Naizvozvo Jesu akatizve kwavari, ndinokuudzai chokwadi, ndini mukova wamakwai. Vose vakanditangira vaiva mbavha namakororo, asi makwai haana kuvanzwa. Ndini mukova, ani naani anopinda napandiri achaponeswa. Achapinda agobuda uye achawana mufaro. Mbavha inongouya kuzoba nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nohwakazara. Ndini mufudzi akanaka. Mufudzi akanaka anorasira makwai ake upenyu hwake. Mushandi haaisi iye mufudzi nomwene wamakwai. Saka paanoona bere richiuya, anosiya makwai obva atiza. Ipapo bere rinobata boka ramakwai uye rovaparadzira. Munhu uyo anotiza nokuti mushandi zvake uye haana hanya namakwai. Ndini mufudzi wamakwai, ndinoziva makwai angu uye makwai angu anondiziva.
Baba sezvavanondiziva uye neni ndichiziva Baba, uye ndinorasira makwai angu upenyu hwangu. Ndina mamwe makwai asati ari edanga rino, naiwo ndinofanira kuauyisawo. Naiwowo achanzwa inzwi rangu uye achava boka rimwe nomufudzi mumwe chete. Chinoita kuti Baba vandide ndechokuti ndinorasira makwai angu upenyu hwangu uye ndichahutorazve. Hakuna munhu angahutora kwandiri, asi ndinohupa pachangu. Ndine simba rokuhurasa uye ndine simba rokuhutorazve. Uyu murayiro ndakaupiwa naBaba. Ipapo vaJudha vakapesanazve nokuda kwamashoko aya. Vazhinji vavo vakati, akabatwa nedhimoni uye anopenga, seiko muchimuteerera? Asi vamwe vakati, aya haangavi mashoko omunhu ane dhimoni. Ko, dhimoni ringasvinudza meso ousingaoni here? Ipapo mutambo wokukumikidzwa kwetemberi paJerusarema wakasvika. Yainge iri nguva yechando, uye Jesu akanga ari mutemberi achifamba mubiravira raSoromoni. VaJudha vakanga vakamukomba vakati, ucharamba uchitinetsa kusvikira riniko? Kana uri Kristu, tiudze pachena. Jesu akapindura akati, ndakakuudzai asi hamutendi. Zvishamiso zvandinoita muzita raBaba vangu zvinondipupurira, asi hamutendi nokuti hamusi makwai angu. Makwai angu anonzwa inzwi rangu, ini ndinoaziva uye anonditevera. Ndinoapa upenyu husingaperi. Hakuna munhu angabvuta muruoko rwangu. Baba vangu ivo vakaapa kwandiri, vakuru kuna vose. Hakuna munhu angaabvuta muruoko rwaBaba vangu. Ini naBaba tiri vamwe. VaJudha vakanhongazve matombo kuti vamutake. Asi Jesu akati kwavari, ndakakuratidzai mabasa esimba mazhinji kubva kuna Baba. Nderipiko basa ipapa ramunoda kunditakira namabwe? Vakamupindura vachiti, hatisi kukutakira basa ripi zvaro ipapa, asi nokuda kwokumhura Mwari, nokuti iwe munhuwo zvake unozviti uri Mwari. Jesu akavapindura akati, ko, hazvina kunyorwa here mumurayiro wenyu kuti ndakati muri vaMwari? Kana akavaidza vaMwari, avo shoko raMwari rakasvika kwavari, uye rugwaro harungaputswi. Zvakadai kuno uyo akatsaura naBaba saiye wavo chaiye, uye wavakatuma panyika. Seiko muchindipomera mhosva yokumhura zvandati ndiri mwanakomana waMwari? Musanditenda kana ndisina kuita zvinoitwa naBaba vangu. Asi kana ndichizviita, kunyange dai musinganditendi, tendai mabasa esimba kuti mugoziva uye mugonzwisisa kuti Baba vari mandiri, uye ini ndiri muna Baba. Vakaedza zvekumubata, asi akavapunyuka. Ipapo Jesu akayambuka Jorodhani kunzvimbo yakanga ichibhabhatidzira Johani pamazuva okutanga. Akagara ikoko, uye vanhu vazhinji vakauya kwaari vakati, kunyange zvake Johani asina kumboita mabasa esimba, zvose zvaakataura naJohani pamusoro pomurume uyu zvaiva zvechokwadi. Uye panzvimbo iyo vazhinji vakatenda kuna Jesu. Johani, chitsauko 11. Zvino mumwe murume ainzi Razaro akanga achirwara, aibva kuBhetani, musha waMaria naMarita mukoma wake. Maria uyu ane hanzvadzi yake Razaro akanga avete achirwara. Ndiye uya akadurira mafuta anonhuhwira pana Ishe, uye akapukuta tsoka dzake nebvudzi rake. Saka hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kuna Jesu dzikati, Ishe, uya wamunoda ari kurwara. Akati anzwa izvozvo, Jesu akati, kurwara uku hakumusvitsi kurufu, kwete, kune chokuita nokukudzwa kwaMwari, kuitira kuti mwanakomana waMwari akudzwe kubudikidza naizvozvo. Jesu aida Marita nomunun'una wake uye naRazaro, asi paakanzwa kuti Razaro akanga achirwara, akagara paakanga ari kwamamwe mazuva 2. Ipapo akati kuvadzidzi vake, ngatidzokerei kuJudhea. Vakati kwaari, asika Rabhi, nguva pfupi ichangopfuura vaJudha vakanga vachiedza kukutakai namabwe. Zvino munoda kudzokerazve ikoko? Jesu akapindura akati, ko, nguva hadzizi 12 pazuva here? Munhu anofamba masikati haangagumburwi, nokuti anoona nechiedza chenyika ino. Anogumburwa paanenge achifamba usiku, nokuti haana chiedza. Akati ataura izvi, akaenderera mberi achiti kwavari, shamwari yedu Razaro avata, asi ndiri kuenda ikoko kunomumutsa. Vadzidzi vake vakapindura vakati, Ishe, kana akavata achaita zviri nani. Jesu akanga achitaura nezvorufu rwake, asi vadzidzi vake vakafunga kuti akanga achireva kuvata hope chaidzo. Saka ipapo akavataurira pachena akati, Razaro afa, uye nokuda kwenyu ndinofara nokuti ndakanga ndisiko, kuitira kuti imi mugotenda, asi ngatichiendai kwaari. Ipapo Tomasi Dhidhimo akati kuvadzidzi vose, ngatiendei
kuti tinofawo naye. Jesu paakasvika akawana Razaro anguva ava muguva kwamazuva 4. Bhetani yaiva makiromita angangosvika 3 kubva muJerusarema, uye vaJudha vazhinji vakanga vauya kuna Marita naMaria kuti vazohanyaradza pakurasikirwa kwavo nehanzvadzi yavo. Marita akati anzwa kuti Jesu auya, akabuda kundomuchingamidza, asi Maria akasara mumba. Marita akati kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Asi ndinoziva kuti kunyange izvozvi Mwari achakupai zvose zvamuchakumbira. Jesu akati kwaari, hanzvadzi yako ichamukazve. Marita akati, ndinoziva kuti achamukazve pakumuka kwezuva rokupedzisira. Jesu akati, ndini kumuka noupenyu. Uyo anotenda kwandiri achararama, kunyange dai akafa. Uye ani naani anorarama uye anotenda mandiri haangatofi. Unotenda here izvi? Iye akati, hongu Ishe, ndinotenda kuti ndimi Kristu, mwanakomana waMwari, uyo akanzi achauya panyika. Akati ataura izvozvo, akadzokera akandodana parutivi munun'una wake Maria. Akati, mudzidzisi ari pano uye ari kukubvunza. Maria akati anzwa izvozvo, akasimuka nokukurumidza akaenda kwaari. Zvino Jesu akanga asati apinda mumusha, asi akanga achiri panzvimbo paya paakanga asangana naMarita. VaJudha vakanga vari mumba naMaria vachimunyaradza, vakati vachiona kuti akurumidza sei kusimuka achibuda kunze, vakamutevera, vachifunga kuti zvimwe akanga oenda kuguva kuti andochema ikoko. Maria akati asvika panzvimbo pakanga pana Jesu, akati amuona, akawira patsoka dzake akati, Ishe, dai manga muri pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Jesu akati achimuona achichema, uye vaJudha vakanga vauya naye vachichemawo, akabatwa neshungu kwazvo mumweya make uye akatambudzika. Akabvunza akati, mamuradzika kupiko? Vakati kwaari, uyai muone Ishe. Jesu akachema. Ipapo vaJudha vakati, onai kuti aimuda sei. Asi vamwe vavo vakati, ko, uyu akasvinudza bofu, akanga asingagoni here kuita kuti munhu uyu arege kufa? Jesu akabatwa neshungu kwazvo akasvika paguva. Rakanga riri bako rine dombo rakanga rakaradzikwa rakachinjika mukova waro. Akati, bvisai ibwe. Marita, hanzvadzi yomurume akanga afa, akati, asika, Ishe, pari zvino ava kunhuhwa, nokuti atova mazuva 4 arimo. Ipapo Jesu akati, ko, handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari? Saka vakabvisa ibwe. Ipapo Jesu akatarisa kudenga akati, Baba, ndinokuvongai nokuti mandinzwa. Ndinozviziva kuti munogara muchindinzwa, asi ndareva izvi nokuda kwavanhu vamire pano, kuti vatende kuti imi makandituma. Akati areva izvozvo, Jesu akadanidzira nenzwi guru akati, Razaro, buda. Murume akanga afa uya akabuda, maoko ake namakumbo zvakapombwa nemicheka, uye chiso chake chakafukidzwa nomucheka. Jesu akati kwavari, mubvisei nguo dzomuguva, mumurege aende. Naizvozvo vazhinji vavaJudha vakanga vauya kuzoshanyira Maria, uye vakaona zvakanga zvaitwa naJesu, vakatenda kwaari. Asi vamwe vavo vakaenda kuvaFarisi vakavaudza zvakanga zvaitwa naJesu. Ipapo vaprista vakuru navaFarisi vakadana musangano wedare guru ravaJudha vakati, tiri kuiteiko? Hounoka murume ari kuita zviratidzo zvesimba zvizhinji. Kana tikamurega achienderera mberi saizvozvi, uye vaRoma vachauya vakatitorera zvose nzvimbo yedu. Ipapo mumwe wavo ainzi Kayafasi, akanga ari muprista mukuru wegore iroro, akataura achiti, hamuzivi here kuti zviri nani kwamuri kuti munhu mumwe afire vanhu pano kuti rudzi rwose ruparare? Haana kungotaura izvi pachake, asi sezvaakanga ari muprista mukuru wegore iroro, akaprofita kuti Jesu aizofira rudzi rwavaJudha, uye rusati rwuri rudzi irworwo bedzi, asiwo vana vaMwari vakapararira, kuti avaunganidze agovaita vamwe. Saka kubva pazuva iroro zvichienda mberi, vakarangana kumuuraya. Naizvozvo Jesu haana kuzofamba pachena pakati pavaJudha, asi akabva akaenda kudunhu raiva pedyo nerenje, kumusha wainzi Efuremu, kwaakandogara navadzidzi vake. Pasika yavaJudha yakatoswedera. Vazhinji vaibva munyika iyo vakakwidza kuJerusarema kuti vandozvinatsa Pasika isati yasvika. Vakaramba vachitsvaka Jesu, uye pavakanga vamire mutemberi vakabvunzana vakati, munofungeiko? Haasi kuzouya kumutambo here? Asi vaprista vakuru navaFarisi vakanga varayira kuti kana paine anenge aziva kuna Jesu aifanira kuvaudza, kuitira kuti vagomusunga.
Johani chitsauko chegumi nembiri. Wakati kwasara mazuva matanhatu kuti Pasika isvike, Jesu akasvika paBhetani kuya kwaigara Razaro, uyo akanga amutswa naJesu kubva kuvakafa. Ipapo vakamubikira kudya kwamanheru. Marita akavashandira uye Razaro akanga ari pakati pavanhu vakanga vari patafura naye. Ipapo Maria akatora chinu chamafuta anonhuhwira enaridho, umutengo unokosha kwazvo, akaudururira patsoka dzaJesu, akapukuta tsoka dzake nebvudzi rake. Uye imba yakazadzwa nokunhuhwira kwamafuta. Asi mumwe wavadzidzi vake, Judhasi Iskarioti, uyo akanga achizomupandukira, akazviramba izvozvo akati, seiko mafuta aya asina kutengeswa uye mari yacho ikapiwa kuvarombo? Anga achikwana mubayiro wegore rose. Haana kureva izvi nokuda kwokuti aiva nehanya navarombo, asi nokuti aiva mbavha, sezvo akanga ari mubati wehomwe. Aimboba zvainge zvaiswa muhomwe yacho. Jesu akapindura akati, murege akadaro, zvakanga zvakagadzirwa kuti iye achengetere mafuta aya zuva rokuvigwa kwangu. Varombo munavo nguva dzose pakati penyu, asi ini hamuzorambi muneni. Zvichakadaro, vazhinji vechiJudha vakanzwa kuti Jesu akanga aripo vachibva vauya, kwete nokuda kwake bedzi, asi kuti vazoonawo Razaro waakanga amutsa kubva kuvakafa. Saka vaprista vakuru vakaronga kuurayawo naRazaro, nokuti nokuda kwake vaJudha vazhinji vakanga vava kubva kwavari vachiisa kutenda kwavo kuna Jesu. Zuva rakatevera, ungano huru yavanhu vakanga vauya kumutambo yakanzwa kuti Jesu akanga ari munzira achiuya kuJerusarema. Vakatora mapazi emichindwe vakaenda kundosangana naye, vachidanidzira vachiti, Hosana, akaropafadzwa uyo anouya muzita raShe, akaropafadzwa mambo waIsraeri. Jesu akati awana mhuru yembongoro akagara pamusoro payo, sezvazvakanyorwa zvichinzi, usatya iwe mwanasikana weZioni, tarira mambo wako ari kuuya akagara pamusoro pemhuru. Vadzidzi vake havana kuzvinzwisisa pakutanga, vakazoyeuka shure kwokunge Jesu apinda mukubwinya kwake, kuti zvinhu izvi zvakanga zvakanyorwa pamusoro pake, uye kuti vakanga vaita izvozvo kwaari. Zvino vanhu vazhinji vakanga vanaye paakadana Razaro kubva muguva uye akamumutsa kubva kuvakafa vakaramba vachiparidza shoko iri. Vanhu vazhinji vakabuda kundosangana naye nokuda kwokuti vakanga vanzwa kuti akanga aita chiratidzo ichi. Saka vaFarisi vakataurirana vakati, onai, hakuna kwatinosvika nazvo izvi. Tarirai kuti nyika inomutevera sei. Zvino kwakanga kuna vamwe vaGiriki pakati paavo vakanga vakwidza kumutambo kundonamata. Vakauya kuna Firipi, uyo akanga achibva kuBhetisaidha muGarirea, vaine chikumbiro vakati, Ishe, tinoda kuona Jesu. Firipi akaenda kundoudza Andrea, Andrea naFiripi vakaudzawo Jesu. Jesu akapindura akati, nguva yasvika yokuti mwanakomana womunhu akudzwe. Ndinokuudzai chokwadi, kana tsanga yegorosi ikasawira muvhu ikafa, inongoramba ichingova yoga, asi kana ikafa inobereka mbeu dzakawanda. Munhu anoda upenyu hwake acharasikirwa nawo, asi munhu anovenga upenyu hwake munyika ino achahuchengetera upenyu husingaperi. Ani naani anondishandira anofanira kunditevera, uye pandinenge ndiri, muranda wangu achavapowo ipapo. Baba vangu vachakudza munhu uyo anondishandira. Zvino mwoyo wangu uri kurwadziwa, uye ndichati kudiniko? Baba, ndiponesei panguva ino, kwete ndizvo zvandakawira panguva ino. Baba, kudzai zita renyu. Ipapo inzwi rakabva kudenga richiti, ndatorikudza uye ndicharikudzazve. Vanhu vazhinji vaivapo uye vakarinzwa vakati kwatinhira, vamwe vakati, mutumwa ataura kwaari. Jesu akati, inzwi iri harina kuuya nokuda kwangu, asi nokuda kwenyu. Zvino ndiyo nguva yokutonga kwenyika ino. Zvino muchinda wenyika ino achadzingwa, asi ini pandinenge ndasimudzwa kubva panyika ino, ndichakwevera vanhu vose kwandiri. Akareva izvi kuti aratidze mafiro aaizoita. Vanhu vazhinji vakati, isu takanzwa kubva pamurayiro kuti Kristu achagara nokusingaperi. Saka sei muchiti mwanakomana anofanira kusimudzwa? Ndianiko uyu mwanakomana womunhu? Ipapo Jesu akati kwavari, muchava nechiedza kwechinguva chiduku. Fambai muchine chiedza, rima risati rasvika. Munhu anofamba murima haazivi kwaanoenda. Vimbai nechiedza muchinacho kuti mugova vanakomana vechiedza. Akati apedza kutaura zvinhu izvi, Jesu akabvapo akazvivanza kwavari. Kunyange zvazvo Jesu akaita zviratidzo zvose izvi pamberi pavo, havana kutongomutenda. Uku kwaiva kuzadziswa kweshoko raIsaya muprofita raakareva achiti, Ishe, ndianiko akatenda shoko redu, uye ruoko rwaShe rwakaratidzwa kuna aniko?
Nokuda kwaizvozvo havana kugona kutenda, nokuti pane imwe nzvimbo Isaya anoti, akapofumadza meso avo uye akaomesa mwoyo yavo kuti varege kuona nameso avo, varege kunzwisisa nemwoyo yavo, varege kudzoka ndigovaporesa. Isaya akataura izvi nokuti akaona kubwinya kwaJesu uye akataura nezvake. Asi nenguva imwe cheteyo, kunyange vazhinji pakati pavatungamiriri vakamutenda, asi nokuda kwavaFarisi havana kupupura kutenda kwavo, nokuti vaitya kudzingwa musinagoge, nokuti vaida kukudzwa kunobva kuvanhu kupfuura kukudza kunobva kuna Mwari. Ipapo Jesu akadanidzira akati, munhu anenge achitenda kwandiri haatendi kwandiri bedzi, asiwo nokuna iye akandituma. Paanonditarisa anoona iye akandituma. Ndakauya panyika sechiedza kuti kurege kuva nomunhu anotenda mandiri angagara murima. Kana pane munhu zvake anonzwa mashoko angu asi akasaachengeta, ini handimutongi, nokuti handina kuuya kuzotonga nyika asi kuzoiponesa. Pano mutongi achatonga munhu anondiramba uye asingagamuchiri mashoko angu. Shoko riya chairo randakataura ndiro richamutonga pazuva rokupedzisira, nokuti handina kungozvipupurira pachangu, asi Baba vakandituma ndivo vakandirayira zvokutaura namatauriro acho. Ndinoziva kuti murayiro wavo unotungamira kuupenyu husingaperi. Saka zvose zvandinoreva ndizvo chaizvo zvandakanzi nditaure naBaba. Johani, chitsauko 13. Mutambo wePasika wakanga uchigere kusvika. Jesu akanga achiziva kuti nguva yakanga yasvika yokuti iye abve panyika uye kuti aende kuna Baba. Sezvo akanga achida vake avo vakanga vari munyika, akavaratidza zvino kuzara kworudo rwake. Kudya kwamadekwana kwakanga kwava kugoverwa, uye dhiabhori akanga aisa mumwoyo maJudhasi Iskarioti mwanakomana waSimoni pfungwa yokuti apandukire Jesu. Jesu akanga achiziva kuti Baba vakanga vaisa zvinhu zvose pasi pesimba rake, uye kuti akanga abva kuna Mwari uye kuti aidzokerazve kuna Mwari. Saka akasimuka pakudya, akabvisa nguo yake yokunze uye akamonera tauro muchiuno chake. Shure kwaizvozvo akadira mvura mudhishi, akatanga kushambidza tsoka dzavadzidzi vake, achidziomesa netauro rakanga rakamonerwa muchiuno chake. Akasvika pana Simoni Petro, iye akati kwaari, Ishe, muri kuda kushambidza tsoka dzangu here? Jesu akapindura akati, iwe hausi kuziva zvandiri kuita iye zvino, asi uchazvinzwisisa pashure. Simoni Petro akati, kwete, imi hamungatondishambidzi tsoka dzangu. Jesu akapindura akati, kana ndikasakushambidza hauna mugove neni. Ipapo Simoni Petro akati, Ishe, ngadzirege kuva tsoka dzangu bedzi, asi maoko angu nomusoro wangu. Jesu akapindura akati, munhu anenge amboshamba muviri wose anogoda bedzi kushamba tsoka dzake. Muviri wake wose wakachena, imi makachena, kunyange zvazvo musiri mose vakachena, nokuti aiziva kuti ndiani aizomupandukira, ndokusaka akati havasi vose vakanga vakachena. Akati apedza kushambidza tsoka dzavo, akapfeka nguo dzake akadzokera panzvimbo yake. Akavabvunza akati, munonzwisisa here zvandaita kwamuri? Munondidaidza kuti mudzidzisi, uye ndizvozvo chaizvo, nokuti ndizvo zvandiri. Zvino kana ini Ishe wenyu nomudzidzisi wenyu ndashambidza tsoka dzenyu, nemiwo munofanira kushambidzana tsoka dzenyu. Ndakupai muenzaniso kuti muite sezvandakuitirai imi. Ndinokuudzai chokwadi kuti muranda haasi mukuru kuna tenzi wake, uye atumwa haasi mukuru kupfuura amutuma. Zvino zvamava kuziva zvinhu izvi, mucharopafadzwa kana mukazviita. Handirevi kuti kwamuri mose ini ndinoziva avo vandakasarudza, asi uku ndiko kuzadzisa rugwaro runoti, uyo anogovana neni chingwa andisimudzira chitsitsinho chake kuti azorwa neni. Ndiri kukuudzai iye zvino zvisati zvaitika, kuitira kuti pazvinoitika mugozotenda kuti ndini iye. Ndinokuudzai chokwadi kuti ani naani anogamuchira ini anogamuchira iye akandituma. Shure kwokutaura izvozvo, Jesu akatambudzika mumweya uye akapupura achiti, ndinokuudzai chokwadi, mumwe wenyu achandipandukira. Vadzidzi vake vakatarisana vachida kuziva kuti ndiani airehwa pakati pavo. Mumwe wavo, mudzidzi aidikanwa naJesu, akanga akasendemara paari. Simoni Petro akaninira kumudzidzi uye akati, vabvunzei kuti vanoreva ani. Akasendamirazve pana Jesu akamubvunza akati, Ishe, ndianiko? Jesu akati, ndiye wandichapa chimedu chechingwa kana ndichiseva mundiro. Ipapo akaseva chimedu chechingwa akachipa kuna Judhasi Iskarioti, mwana waSimoni. Judhasi achangodya chingwa ichi, Satani akabva apinda maari.
Jesu akati kuna Judhasi, zvaunoda kuita, ita nokukurumidza. Asi hapana munhu akanga ari pakudya akanzwisisa kuti sei Jesu akanga ataura izvozvo kwaari. Sezvo Judhasi aiva mubati wemari, vamwe vakafunga kuti aimuudza kuti andotenga zvimwe zvaidikwana pamutambo kana kuva varombo chimwe chinhu. Judhasi akati achangodya chingwa akabuda panze, uye hwaiva usiku. Akati aenda, Jesu akati, zvino Mwanakomana womunhu akudzwa, uye Mwari akudzwa maari. Kana Mwari akudzwa maari, Mwari achakudza Mwanakomana maari, uye achamukudza pakarepo. Vana vangu, ndichava nemi kwechinguva chiduku chete. Muchanditsvaka, uye sezvandaudza vaJudha, saizvozvo ndinokuudzai zvino kuti kwandinoenda imi hamugoni kuuyako. Ndinokupai murayiro mutsva wokuti dananai, sezvo ndakakudai, saizvozvo munofanira kudanana. Nokuda kwaizvozvo vanhu vose vachaziva kuti muri vadzidzi vangu kana mune rudo pakati penyu. Simoni Petro akamubvunza akati, Ishe, muri kuendepiko? Jesu akapindura akati, kwandinoenda imi hamugoni kutevera, asi muchazotevera pashure. Petro akati, Ishe, seiko ndisingakwanisi kukutevera iye zvino? Ndichakufirai ini. Ipapo Jesu akapindura akati, uchandifira here? Ndinokuudza chokwadi kuti jongwe risati rarira uchandiramba katatu. Johani, chitsauko 14. Mwoyo yenyu ngairege kutambudzika. Tendai kuna Mwari, mutendewo kwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai zvaiva zvisizvo, ndingadai ndakuudzai. Ndiri kuenda ikoko kundokugadzirirai nzvimbo. Uye kana ndikaenda kundokugadzirirai nzvimbo, ndichadzoka ndozokutorai kuti muve neni. Uye kana ndikaenda kundokugadzirirai nzvimbo, ndichadzoka ndozokutorai kuti muve neni, kuti nemiwo mugova kwandinenge ndiri. Imi munoziva nzira yokuenda nayo kunzvimbo yandiri kuenda. Tomasi akati kwaari, Ishe, hatizivi kwamuri kuenda, saka nzira yacho tingaiziva seiko? Jesu akapindura akati, ndini nzira nechokwadi uye noupenyu. Hakuna munhu angauya kuna Baba kana asina kupfuura napandiri. Dai maindiziva chaizvo, mungadai maizozivawo Baba vangu. Kubvira zvino munovaziva uye makavaona. Firipi akati, Ishe, tiratidzei Baba kuti zvigotirangana. Jesu akapindura akati, Firipi, haundizivi iwe here? Kunyange ndanga ndiri pakati penyu kwenguva refu yakadai. Ani naani aona ini aona Baba. Unoreva seiko zvaunoti tiratidzei Baba? Hamutendi here kuti ini ndiri muna Baba uye Baba vari mandiri? Mashoko andinotaura kwamuri haasi angu ndoga, asi ndeaBaba vanogara mandiri, avo vari kuita basa ravo. Nditendei pandinenge ndichiti ini ndiri muna Baba uye Baba vari mandiri, kana kuti mutende zviratidzo zvamunoona. Ndinokuudzai kuti ani naani anotenda kwandiri achaita zvananga ndichiita, achaita kunyange zvinhu zvikuru kupfuura izvi, nokuti ndiri kuenda kuna Baba. Uye ndichaita zvose zvamunokumbira muzita rangu, kuitira kuti Mwanakomana avigire Baba kukudzwa. Kana mukakumbira chinhu chipi zvacho muzita rangu, ndichachiita. Kana muchindida, muchateerera zvandinokurayirai. Uye ini ndichakumbira Baba vagokupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nokusingaperi. Iye mweya wechokwadi, nyika haigoni kumugamuchira nokuti haimuoni uye haimuzivi, asi imi munomuziva nokuti agere nemi uye achava mukati menyu. Handingakusiyei muri nherera, ndichauya kwamuri. Chinguva chiduku nyika haichazondionizve, asi imi muchandiona nokuti ndiri mupenyu, nemiwo muchava vapenyu. Pazuva iro muchaziva kuti ini ndiri muna Baba uye imi muri mandiri, uye ini ndiri mamuri. Ani naani ane mirayiro yangu uye anoiteerera ndiye anondida iyeye. Uyo anondida achadikanwa naBaba vangu, neniwo ndichamuda uye ndichazviratidza kwaari. Ipapo Judhasi, kwete Judhasi Iskarioti, akati, asi Ishe, seiko muchida kuzviratidza kwatiri musingazviratidzi kunyika? Jesu akapindura akati, kana munhu achindida achateerera kudzidzisa kwangu. Baba vangu vachamuda uye tichauya kwaari toita ugaro hwedu naye. Uyo asingandidi haateereri kudzidzisa kwangu. Mashoko amunonzwa aya haasi angu, ndeaBaba vakandituma. Zvose izvi ndazvitaura ndichinemi, asi munyaradzi Mweya Mutsvene, uyo achatumwa naBaba muzita rangu, achakudzidzisai zvinhu zvose uye achakuyeuchidzai zvinhu zvose zvandakareva kwamuri. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handikupei sokupa kwenyika. Mwoyo yenyu ngairege kutambudzika uye musatya.
Makandinzwa ndichiti ndiri kuenda uye ndichadzokazve. Dai maindida maifara kuti ndinoenda kuna baba nokuti baba vakuru kupfuura ini. Ndagara ndakuudzai zvichigere kuitika kuitira kuti pazvinenge zvoitika mugozotenda. Handichazotauri nemi kwenguva refu nokuti muchinda wenyika ino ari kuuya. Haana chinhu pandiri, asi nyika inofanira kudzidza kuti ndinoda baba uye kuti ndinoita chaizvo zvandinenge ndarayirwa nababa vangu. Uyai zvino ngatibvei pano. Johani, chitsauko che15. Ndini muzambiringa wechokwadi uye baba vangu murimi. Davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki vanoritema, asi davi rimwe nerimwe rinobereka michero vanorichekerera kuitira kuti rigozobereka michero yakawanda. Imi matonatswa nokuda kweshoko randataura kwamuri. Garai mandiri uye ini ndichagara mamuri. Hakuna davi rinobereka michero riri roga, rinofanira kugara mumuzambiringa. Nemi hamungabereki zvibereko kunze kwokunge magara mandiri. Ini ndiri muzambiringa, imi muri matavi. Kana munhu akagara mandiri uye neni maari, achabereka zvibereko zvakawanda. Kunze kwangu hamugoni kuita chinhu. Kana munhu asingagari mandiri, akaita sedavi rakarasirwa kure rikaoma. Matavi akadaro anotorwa okandwa mumoto agopiswa. Kana muchigara mandiri uye mashoko angu achigara mamuri, kumbirai zvose zvamunoda uye muchazvipiwa. Baba vangu vanokudzwa naizvozvo kuti mubereke zvibereko zvakawanda, muchizviratidza kuti muri vadzidzi vangu. Sezvo baba vakandida, neniwo ndakakudai. Zvino chigarai murudo rwangu. Kana muchiteerera mirayiro yangu, muchagara murudo rwangu, sezvandakateerera mirayiro yababa vangu uye ndikagara murudo rwavo. Ndakuudzai izvi kuitira kuti mufaro wangu uve mamuri uye kuti mufaro wenyu uve wakakwana. Murayiro wangu ndouyu: dananai sezvo ini ndakakudai. Hakuna munhu ane rudo rukuru kuno urwu, kuti munhu ape upenyu hwake nokuda kweshamwari dzake. Muri shamwari dzangu kana muchiita zvandinokurayirai. Handichakuidzii varanda, nokuti muranda haazivi zvinoitwa natenzi vake. Asi ndinokuudzai shamwari, nokuti zvose zvandakadzidza kubva kuna baba vangu ndakakuzivisai. Imi hamuna kundisarudza, asi ndakakusarudzai uye ndikakugadzai kuti muende mugondobereka zvibereko, izvo zvibereko zvinogara. Ipapo baba vachakupai zvose zvamuchakumbira muzita rangu. Uyu ndiwo murayiro wangu, dananai. Kana nyika ichikuvengai, muyeuke kuti yakatanga kuvenga ini. Dai manga muri venyika, ingadai ichikudai sezvainoda vayo. Zvino hamusi venyika, asi ini ndakakusarudzai kuti mubude munyika, ndokusaka nyika ichikuvengai. Rangarirai mashoko andakataura kwamuri anoti, hakuna muranda angava mukuru kuna tenzi wake. Kana vakatambudza ini, vachakutambudzaiwo imi. Kana vakateerera kudzidzisa kwangu, vachateererawo kudzidzisa kwenyu. Vachakubatai nenzira iyi nokuda kwezita rangu, nokuti havazivi iye akandituma. Dai ndakanga ndisina kuuya ndikataura kwavari, vangadai vasina mhosva yechivi ichi. Zvino kunyange zvakadaro, havana chikonzero chokuita chivi chavo. Uyo anondivenga anovengawo baba vangu. Dai ndanga ndisina kuita pakati pavo zvisina kutongoitwa nomunhu, vangadai vasina mhosva yechivi. Asi zvino vakaona zviratidzo izvi, asi vakandivenga ini nababa vangu. Asi uku ndiko kuzadziswa kwezvakanyorwa mumurayiro wavo zvinoti, vakandivenga pasina chikonzero. Kana munyaradzi asvika, iye wandichatuma kwamuri achibva kuna baba, iye mweya wechokwadi anobuda achibva kuna baba, achapupura nezvangu. Nemiwo munofanira kupupura, nokuti makanga muneni kubva pakutanga. Johani, chitsauko che13. Ndakuudzai zvose izvi kuitira kuti murege kutsauka. Vachakubudisai mumasinagoge. Chokwadi ndechokuti nguva iri kuuya yokuti munhu anokuurayai achafunga kuti ari kushandira Mwari. Vachaita zvinhu zvakadai nokuti havana kuziva baba kana ini. Ndakuudzai izvi kuitira kuti kana nguva yacho yasvika, imi mucharangarira kuti ndakakuyambirai. Handina kukutaurirai izvi pakutanga nokuti ndakanga ndinemi. Zvino ndava kuenda kuna akandituma, asi hakuna mumwe wenyu anondibvunza kuti muri kuendepiko. Nokuti ndataura zvinhu izvi, mwoyo yenyu yazara neshungu. Asi ndiri kukutaurirai chokwadi kuti zvakakunakirai kuti ini ndiende. Kana ndikasaenda, munyaradzi haangauyi kwamuri. Asi kana ndikaenda, ndichamutumira kwamuri.
Kana asvika achapa nyika mhosva pamusoro pechivi napamusoro pokururama nokutongwa. Pamusoro pechivi nokuti vanhu havatendi kwandiri. Pamusoro pokururama nokuti ndiri kuenda kuna Baba kwamusingazondionizve. Uye pamusoro pokutongwa nokuti muchinda wenyika ino atotongwa. Ndine zvizhinji zvokutaura kwamuri, zvakawanda zvokuti hamungagoni kuzvitakura iye zvino. Asi kana iye mweya wechokwadi auya, achakutungamirirai mizvokwadi yose. Haangazotauri zvake, achataura zvaanenge anzwa chete. Uye achakuudzai zvichauya. Achauyisa kukudzwa kwandiri nokutora pane zvangu achizviisa kwamuri. Zvose zvaBaba ndezvangu. Ndokusaka ndakati mweya achatora zvangu agozvizivisa kwamuri. Muchinguva chiduku hamuchazondionizve, uyezve shure kwechinguva chiduku muchandiona. Vamwe vadzidzi vake vakataurirana vachiti, anoreveiko kana achiti muchinguva chiduku hamuchazondioni, uyezve shure kwechinguva chiduku muchandiona. Uye nokuti ndiri kuenda kuna Baba, vakaramba vachingobvunzana vachiti, anoreveiko kana achiti chinguva chiduku? Hatinzwisisi zvaanoreva isu. Jesu akaona kuti vaida kumubvunza pamusoro pazvo, saka akati kwavari, ko, muri kubvunzana pamusoro pezvananga ndichireva here pandati, muchinguva chiduku hamuchazondionizve, uye shure kwechinguva chiduku muchandiona? Ndinokuudzai chokwadi, muchachema uye mugoungudza, asi nyika ichifara. Muchasuwa, uye kusuwa kwenyu kuchashanduka kugava mufaro. Mukadzi anopona mwana anorwadziwa nokuti nguva yake yasvika, asi kana mwana wake azvarwa, anokanganwa kurwadziwa kuya nokuda kwomufaro kuti mwana azvarwa munyika. Naizvozvo, nemiwo, zvino inguva yenyu yokusuwa, asi ndichakuonai zvakare, uye muchafara. Uye hakuna achakutorerai mufaro wenyu. Pazuva iro hamuzondibvunzizve kana chinhu. Ndinokuudzai chokwadi, Baba vangu vachakupai zvose zvamuchakumbira muzita rangu. Kusvikira zvino hamusati matombokumbira kana chinhu muzita rangu. Kumbirai uye muchapiwa, uye mufaro wenyu uchava wakazara. Kunyange ndanga ndichitaura nomufananidzo, nguva inouya yandisingazotauri nemifananidzo, asi ndichakuudzai pachena pamusoro paBaba vangu. Pazuva iro muchakumbira muzita rangu. Handisi kuti ndichakumbira Baba panzvimbo yenyu, kwete. Baba pachavo vanokudai nokuti makandida, uye makatenda kuti ndakabva kuna Mwari. Ndakabva kuna Baba ndikapinda munyika, zvino ndava kusiya nyika ndichidzokera kuna Baba. Ipapo vadzidzi vaJesu vakati, zvino mava kutaura pachena musingaiti nemifananidzo. Zvino tava kuona kuti munoziva zvinhu zvose, uye kuti hapana achafanira kuti akubvunzei mibvunzo. Izvi zvinoita kuti titende kuti makabva kuna Mwari. Jesu akapindura akati, mava kutenda here zvino? Asi nguva iri kuuya, uye yatosvika, yamuchaparadzirwa, mumwe nomumwe achienda kumusha kwake. Muchandisiya ndiri ndoga, asi handisi ndoga, nokuti Baba vangu vaneni. Ndakuudzai zvinhu izvi kuitira kuti muve norugare mandiri. Panyika muchatambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Johani, chitsauko 19. Jesu akati ataura izvi, akatarira kudenga, akanyengetera achiti, Baba, nguva yasvika, kudzai mwanakomana wenyu, kuti mwanakomana wenyu akukudzei. Nokuti makamupa simba pamusoro pavanhu vose, kuti ape upenyu husingaperi kuna vose vamakamupa. Zvino uhu ndio upenyu husingaperi, kuti vakuzivei imi, Mwari oga wechokwadi, naJesu Kristu wamakatuma. Ndakauyisa kukudzwa kwamuri panyika, nokuti ndakapedza basa ramakandipa kuti ndiite. Zvino Baba, ndikudzei pamberi penyu nokukudzwa kwandaiva nako ndinemi nyika isati yavambwa. Ndakaratidza zita renyu kuna avo vamakandipa panyika, vakanga vari venyu, mukavapa kwandiri, uye vakateerera shoko renyu. Zvino vanoziva kuti zvinhu zvose zvamakandipa zvinobva kwamuri, nokuti ndakavapa mashoko amakandipa, uye vakaagamuchira. Vakaziva zvechokwadi kuti ndakabva kwamuri, uye vakatenda kuti makandituma. Ndinovanyengeterera, handisi kunyengeterera nyika, asi avo vamakandipa nokuti ndevenyu. Zvose zvandinazvo ndezvenyu, uye zvose zvamunazvo ndezvangu, uye kukudzwa kwakauya kwandiri kuburikidza navo. Ini handichagarizve munyika, asi ivo vachiri munyika, uye ini ndiri kuuya kwamuri. Baba vatsvene, vadzivirirei nesimba rezita renyu, zita ramakandipa, kuti vave vamwe sesu tiri vamwe. Pandainge ndiinavo, ndakavadzivirira uye ndikavachengeta zvakanaka nezita ramakandipa. Hakuna akarasika kunze kwouyo
akatongerwa kuparadzwa kuitira kuti rugwaro ruzadziswe. Zvino ini ndiri kuuya kwamuri, asi ndiri kutaura zvinhu izvi ndichiri munyika, kuitira kuti vave nomufaro wangu wakazara mukati mavo. Ndakavapa shoko renyu, uye nyika yakavavenga, nokuti havachisiri venyika sezvandisiri wenyika. Munyengetero wangu hausi wokuti muvabvise panyika, asi kuti muvadzivirire pane akaipa. Havasi venyika seni ndisiri wenyika. Vaitei vatsvene nechokwadi chenyu, shoko renyu ndiro chokwadi. Sezvamakandituma munyika, neniwo ndakavatuma munyika. Nokuda kwavo ndinozviita mutsvene, kuti naivo vaitwe vatsvene muzvokwadi. Munyengetero wangu hausi waava voga. Ndinonyengetererawo avo vachazotenda kwandiri kubudikidza nemharidzo yavo, kuti vose vave vamwe. Baba, sezvo imi muri mandiri uye ini ndiri mamuri, naivowo ngavave matiri, kuitira kuti nyika igotenda kuti makandituma. Ndakavapa kubwinya kuya kwamakandipa, kuti vave vamwe sesu tiri vamwe. Imi mavari uye imi mandiri. Ngavakwaniswe muumwe kuti nyika izive kuti makandituma uye makavada kunyange sezvamakandida ini. Baba, ndinoda kuti vaya vamakandipa vave neni pandinenge ndiri, uye kuti vaone kubwinya kwangu, iko kubwinya kwamakandipa nokuti makandida nyika isati yasikwa. Baba vakarurama, kunyange nyika isingakuzivii, ini ndinokuzivai, uye ivo vanoziva kuti makandituma. Ndakakuzivisai kwavari, uye ndicharamba ndichiita kuti vakuzivei, kuitira kuti rudo rwamakandida narwo ruve mavari, uye kuti ini pachangu ndive mavari. Johani, chitsauko 10. Akati apedza kunyengetera, Jesu akabva navadzidzi vake ndokuyambuka mupata weKidhironi. Parutivi penzvimbo iyi paiva nebindi remuorivhi, uye iye navadzidzi vake vakapindamo. Zvino Judhasi, uyo akamupandukira, aiziva nzvimbo yacho nokuti Jesu aichimbosanganamo navadzidzi vake. Saka Judhasi akasvika kubindu achitungamirira boka ravarwi navamwe vatariri vaibva kuvaprista vakuru nokuvaFarisi, vakanga vane mwenje namarambi uye nezvombo. Jesu achiziva zvose zvakanga zvichizoitika kwaari, akabuda akaenda kwavari akati, munotsvaka ani? Vakapindura vakati, Jesu weNazareta. Jesu akati, ndini iye. Uye Judhasi mupanduki uya akanga amire navo ipapo. Jesu paakati ndini iye, vakasuduruka shure vakawira pasi. Akapamazve kuvabvunza achiti, ndianiko wamunoda? Uye ivo vakati, Jesu weNazareta. Jesu akapindura akati, ndakuudzai kuti ndini iye. Kana muchitsvaka ini, zvino chiregai varume ava vaende. Izvi zvakaitika kuti mashoko aakanga ataura azadziswewo kuti, handina kurasikirwa nomumwe weava vamakandipa. Ipapo Simoni, uyo akanga ano munondo, akauvhomora akacheka muranda womuprista mukuru, akagura nzeve yake yokurudyi. Zita romuranda uyu rainzi Marikusi. Jesu akarayira Petro achiti, isa munondo wako mumuhara. Ko, ndicharega kunwa mukombe wandapiwa naBaba here? Ipapo boka ravarwi navatariri vavaJudha vakabata Jesu vakamusunga, uye vakatanga kuenda naye kuna Anasi, uyo akanga ari tezvara waKayafasi, iye aiva muprista mukuru gore iroro. Kayafasi uyu ndiye uye akapa vaJudha zano rokuti zvainge zvakanaka kuti munhu mumwe chete afire vanhu. Simoni Petro nomumwe mudzidzi vainge vachitevera Jesu, nemhaka yokuti mudzidzi uyu aizivikanwa nomuprista mukuru uyu. Akapinda naJesu mudare redzimhosva romuprista mukuru, asi Petro akasara kunze ari pamukova. Mumwe mudzidzi aizivikanwa nomuprista mukuru akadzoka akandotaura nomusikana aichengeta pamusuo ndokupinza Petro mukati. Musikana akanga ari pamukova akabvunza Petro akati, iwe hausi mumwe wavadzidzi vake here? Iye akapindura akati, handisi. Kwaitonhora, saka varanda nevatariri vakamira vakadziya moto wavakanga vavesa kuti vadziyirwe. Petro akanga amirewo navo achidziyawo moto. Panguva iyoyo muprista mukuru akabvunza Jesu pamusoro pavadzidzi vake uye nezvedzidziso yake. Jesu akapindura achiti, ndakataura pachena kunyika. Ndaigara ndichidzidzisa mumasinagoge kana patemberi apo paiungana vaJudha vose pamwe chete. Handina kutaura chinhu muchivande. Munondibvunzireiko? Bvunzai avo vakandinzwa. Zvirokwazvo vanoziva zvandakareva. Jesu akati ataura izvi, mumwe wavatariri vakanga vari pedyo naye akamurova kumeso akati,
ndiyo nzira yaunopindura nayo muprista mukuru here? Jesu akapindura akati, kana ndataura chimwe chinhu chakaipa, taura kuti chakaipa ndechipi. Asi kana ndataura chokwadi, seiko wandirova? Ipapo Anasi akamuendesa akasunga kuna Kayafasi muprista mukuru. Simoni Petro achakamira achidziya moto, akabvunzwazve kuti, iwe hausi mumwe wavadzidzi vake here? Akazviramba izvozvo achiti handizi. Mumwe wavaranda womuprista mukuru, hama youya akanga agurwa nzeve yake naPetro, akamupikisa akati, ko, handina kukuona unaye mubindu here? Petro akazvirambazve izvozvo, uye panguva iyoyo jongwe rakatanga kurira. Ipapo vaJudha vakatungamirira Jesu kubva kuna Kayafasi vakaenda naye kumuzinda womubati weRoma. Zvino akanga achiri mangwanani, uye kuti varege kusvibiswa, vaJudha vakarega kupinda mumuzinda, vaida kuti vakwanise kuzodya Pasika. Saka Pirato akabuda kwavari akavabvunza achiti, mhosva yomurume uyu ndeyeiko? Vakapindura vachiti, dai anga asiri mutadzi tingadai tisina kuuya naye kwamuri. Pirato akati, mutorei imi mumutonge nomurayiro wenyu. VaJudha vakaramba vachiti, asika isu hatina mvumo yokuuraya munhu. Izvi zvakaitika kuitira kuti mashoko akanga ataurwa naJesu achiratidza mafiro aizoita azadziswe. Ipapo Pirato akadzokerazve mumuzinda akadana Jesu akamubvunza achiti, ndiye mambo wavaJudha here? Jesu akati, kufunga kwako woga here kana kuti vamwe vataura newe pamusoro pangu? Pirato akapindura achiti, ndiri muJudha here ini? Vanhu vako navaprista vako vakuru vauya newe kwandiri, wakaiteiko? Jesu akapindura akati, umambo hwangu hauzi hwenyika ino. Dai zvanga zvakadaro, varanda vangu vaizorwa kuti ndirege kusungwa navaJudha. Asi zvino umambo hwangu hunobva kune imwe nzvimbo. Pirato akati, saka uri mamboka? Jesu akapindura akati, wataura zvakanaka pawati ndiri mambo. Chokwadi ndechokuti ndizvo zvandakazvarirwa, uye nokuda kwaizvozvo ndakauya munyika kuti ndizopupurira chokwadi. Ani naani anoda chokwadi anonditeerera. Pirato akamubvunza akati, chokwadi chiiko? Akati ataura izvozvo, akabudazve kunze kwavaJudha akati, handiwane hwaro hwemhosva yomurume uyu. Asi itsika yenyu imi kuti ini ndikusunungurirei musungwa panguva yePasika. Munoda here kuti ndikusunungurirei mambo wavaJudha? Vakadanidzira vachiti, kwete uyu, tipei Bharabhasi. Zvino Bharabhasi akanga ari gororo. Johani, chitsauko che10. Ipapo Pirato akatora Jesu akaita kuti arohwe. Varwi vakaita korona yeminzwa vakaidzika pamusoro wake, vakamupfekedza nguo dzepepuru, vakaenda kwaari. Vaendazve vachiti, kwaziwai mambo wavaJudha. Pirato akabuda akatizve kuvaJudha, tarirai, ndava kumuisa kwamuri kuti muzive kuti ndashaya mhosva paari. Jesu akati abuda kunze, akapfeka korona yeminzwa uye nenguo yepepuru. Pirato akati kwavari, hoyo munhu. Vaprista vakuru navatariri vavo vakati vachimuona, vakadanidzira vachiti, ngaarovererwe, ngaarovererwe. Asi Pirato akapindura achiti, mutorei imi mumuroverere. Kana ndirini handiwane mhosva paari. VaJudha vakasimbira vachiti, isu tino murayiro. Nomurayiro iwoyo anofanira kufa nokuti anozviti mwanakomana waMwari. Pirato akati anzwa izvi akanyanyisa kutya uye akadzokerazve mumuzinda. Akasvikobvunza Jesu achiti, unobvepiko iwe? Asi Jesu haana kupindura. Pirato akati, haudi kutaura neni here? Hauzvizivi here kuti ndine simba rokukusunungura kana kukuroverera pamuchinjikwa? Jesu akapindura akati, haungatongovi nesimba pamusoro pangu kana usina kuripiwa richibva kumusoro. Naizvozvo uyo andiisa kwauri ane mhosva yechivi chikuru. Kubva ipapo zvichienda mberi, Pirato akaedza kusunungura Jesu, asi vaJudha vakaramba vachidanidzira vachiti, kana ukasunungura murume uyu, zvinoreva kuti hausi shamwari yaKesari. Ani naani anozviti mambo anopikisana naKesari. Pirato akati anzwa izvozvo, akabudisa Jesu kunze uye akagara pachigaro chokutonga panzvimbo inozivikanwa nokunzi pakarongwa mabwe, nechiHebheru panonzi Gabhata. Rakanga riri zuva rokugadzirira vhiki yePasika, awa inenge yechitanhatu. Pirato akati kuvaJudha, hoyu mambo wenyu. Asi vakadanidzira vachiti, endai naye, endai naye, murovererei. Pirato akati, ndoroverera mambo wenyu here? Vaprista vakuru vakapindura vachiti, hatina mambo isu asi Kesari.
Pakupedzisira, Pirato akamisa mumaoko avo kuti arovererwe. Saka varwi vakatora Jesu. Akatakura muchinjikwa wake akabuda akaenda kunzvimbo yedehenya, zvichireva kuti Gorogota muchiHebheru. Ipapo ndipo pavakamuroverera pamuchinjikwa navamwe vaviri, mumwe kuno rumwe rutivi nomumwe kuno rumwe rutivi, uye Jesu ari pakati. Pirato akanyora chiziviso akachiisa pamuchinjikwa. Chaiva chakanyorwa kuti Jesu weNazareta, mambo wavaJudha. VaJudha vazhinji vakaverenga zvakanga zvakanyorwa pachikwangwani ichi, nokuti nzvimbo yakarovererwa Jesu yakanga iri pedyo neguta, uye chikwangwani ichi chaiva chakanyorwa nechiHebheru, chiRatini uye nechiGiriki. Vaprista vakuru vavaJudha vakati kuna Pirato, musanyora kuti mambo wavaJudha, asi kuti munhu uyu akazviti mambo wavaJudha. Pirato akapindura akati, zvandanyora ndanyora. Varwi vakati varoverera Jesu pamuchinjikwa, vakabvisa nguo dzake vakadziita migove mina, mumwe chete kuno mumwe nomumwe wavo. Nguo yomukati iriyo yakasara. Nguo iyi yakanga isina pakasonwa, yakangorukwa kubva kumusoro kusvika pasi. Vakataurirana vakati, ngatiregei kuibvarura, ngatiitei mujenya tione kuti ndiani achaitora. Izvi zvakaitika kuti rugwaro ruzadziswe runoti, vakagovana nguo yangu pakati pavo uye vakakanda mijenya pamusoro pechipfeko changu. Saka izvi ndizvo zvakaitwa navarwi. Pedyo nomuchinjikwa waJesu pakanga pamire mai vake, munun'una wamai vake, naMaria mukadzi waKiropasi naMaria Magadharena. Jesu akati aona mai vake ipapo uye mudzidzi waaida amire pedyo navo, akati kuna mai vake, mai, hoyu mwanakomana wenyu. Uye kumudzidzi akati, ava mai vako. Kubva pazuva iro zvichienda mberi, mudzidzi uyu akavatora akaenda navo kumba kwake. Shure kwaizvozvo, achiziva kuti zvose zvainge zvapera zvino, uye kuitira kuti rugwaro ruzadziswe, Jesu akati, ndava nenyota. Pakanga pane mudziyo waiva nevhiniga ipapo, saka vakanyika chipanje imomo, vakaisa chipanje pachitanda chehisopi, vakachisimudza kumuromo waJesu. Akati anwa, Jesu akati zvapera. Nokudaro akakotamisa musoro wake uye akabudisa mweya wake. Zvino rakanga riri zuva rokugadzirira, uye mangwana acho rakanga riri zuva rakasanangurwa reSabata. Nokuda kwokuti vaJudha vakanga vasingade kuti mitumbi isiwe iri pamuchinjikwa panguva yeSabata, vakakumbira Pirato kuti makumbo avo avhunwe uye kuti mitumbi ibviswe. Naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo omunhu wokutanga, uyo akanga arovererwa pamwe chete naJesu, uye vakazovhuna omumwe wacho. Asi vakati vasvika pana Jesu uye vachiona kuti atofa, havana kuvhuna makumbo ake. Asi mumwe murwi akamubaya nepfumo parutivi, pakarepo ropa nemvura zvikabuda. Murume akazviona ndiye akapa umboo, uye uchapupu hwake ndohwechokwadi. Anoziva kuti ari kutaura chokwadi, uye anopupura kuitira kuti nemiwo mutende. Zvinhu izvi zvakaitika kuitira kuti rugwaro ruzadziswe runoti, hakuna kana bvupa rake rimwe richabvunwa. Uye sezvinoreva rumwe rugwaro runoti, vachatarisa iye wavakabaya. Shure kwaizvozvo, Josefa weArimatea akakumbira Pirato kuti apiwe mutumbi waJesu. Zvino Josefa akanga ari mudzidzi waJesu, asi muchivande nokuti aitya vaJudha. Akati abvumirwa naPirato, akauya akatora mutumbi waJesu. Akanga achiperekedzwa naNikodhimasi, murume uya akashanyira Jesu usiku. Nikodhimasi akauya nezvakavhenganiswa zvemura negavakava zvinenge makirogiramu 34. Vakatora mutumbi waJesu vakauputira vari vaviri nomucheka pamwe chete nezvinonhuhwira. Izvi zvaifambirana netsika dzokuviga dzavaJudha. Panzvimbo iyo pakarovererwa Jesu pamuchinjikwa paiva nebindu, uye mubindu imomo maiva neguva idzva rakanga risina munhu akamboradzikwamo, nokuti rakanga riri zuva rokugadzirira ravaJudha, uye sezvo guva raiva pedyo, vakaradzika Jesu imomo. Johani, chitsauko cha20. Mangwanani pazuva rokutanga revhiki, kuchakasviba, Maria Magadharena akaenda kuguva akaona kuti ibwe rakanga rabviswa pamukova. Saka akauya achimhanya kuna Simoni Petro nokuno mumwe mudzidzi uya aidikanwa naJesu akati, vabudisa Ishe muguva uye hatizivi pavamisa. Saka Petro nomumwe mudzidzi vakabuda vakaenda kuguva. Vose vari vaviri vaimhanya, uye mumwe mudzidzi akamhanya kukunda Petro akatanga kusvika paguva. Akakotama akatarira mukati pamicheka yakanga iri pasi.
asi haana kupinda. Ipapo Simoni Petro, uyo akanga ari kushure kwake, akasvikopinda muguva, akaona micheka iri pasi, pamwe chete nomucheka wokuvigwa nawo wakanga uri pamusoro waJesu. Mucheka uyu wakanga wakapetwa uri woga, wakaparadzaniswa nomumwe mucheka. Pakupedzisira mumwe mudzidzi uya akanga atanga kusvika paguva akapindawo, akaona akatenda. Vakanga vasati vanzwisisa kubva murugwaro kuti Jesu aifanira kumuka kubva kuvakafa. Ipapo vadzidzi vakadzokera kumusha kwavo, asi Maria akaramba amire kunze kweguva achichema. Achiri kuchema kudai, akakotama kuti atarire muguva, akaona vatumwa vaviri vane nguo chena vagere pakambenge pane mutumbi waJesu, mumwe kumusoro uye mumwe kumakumbo. Vakamubvunza vakati, "Mai, munochemeiko?" Akati, "Vabvisa Ishe wangu, uye handizivi kuti vamuisepi." Ipapo akatendoka akatarira shure akaona Jesu amirepo, asi haana kuziva kuti akanga ari Jesu. Akati, "Mai, munochemeiko? Munotsvaka aniko?" Maria achifunga kuti aiva muchengeti webindu, akati, "Ishe, kana mamutora ndiudzei henyu kwamamuisa ndigomutora." Jesu akati kwaari, "Maria." Akatendoka kwaari akadanidzira nechiHebheru achiti, "Rabhi," kureva kuti mudzidzisi. Jesu akati kwaari, "Usandibata, nokuti handisati ndadzokera kuna Baba, asi enda kuhama dzangu undovaudza kuti ndiri kudzokera kuna Baba vangu naBaba venyu, kuna Mwari wangu naMwari wenyu." Maria Magadharena akaenda kuvadzidzi akandovaudza kuti, "Ndaona Ishe," uye akavaudza kuti Jesu akanga areva zvinhu izvi kwaari. Madekwana ezuva rokutanga revhiki, vadzidzi pavakanga vari pamwe chete, mikova yakazarirwa nokuda kwokutya vaJudha, Jesu akauya akasvikomira pakati pavo akati, "Rugare ngaruve kwamuri." Shure kwokutaura izvi, akavaratidza maoko ake naparutivi pake. Vadzidzi vakafara zvikuru pavakaona Ishe. Jesu akatizve kwavari, "Rugare ngaruve kwamuri. Sezvo Baba vakandituma, ndiri kukutumaiwo." Uye adaro akafemera akati, "Gamuchirai Mweya Mutsvene. Kana muchiregerera ani zvake, zvivi zvake zvicharegererwa. Kana musingavaregereri, havaregererwi." Zvino Tomasi ainzi Dhidhimo, mumwe wavane 12, akanga asiri pamwe chete navamwe vadzidzi Jesu paakauya. Saka vamwe vadzidzi vakamuudza kuti, "Taona Ishe," asi iye akati kwavari, "Kunze kwokunge ndaona mavanga ezvipikiri mumaoko ake, uye ndikaisa munwe wangu pakanga pane zvipikiri, uye ndikaisa ruoko rwangu parutivi rwake, handingatendi." Vhiki yakati yapera, vadzidzi vake vakanga vari mumba zvekare, uye Tomasi akanga anavo. Kunyange zvazvo mikova yakanga yakapfigwa, Jesu akauya akamira pakati pavo akati, "Rugare ngaruve kwamuri." Ipapo akati kuna Tomasi, "Isa munwe wako pano. Ona maoko angu. Tambanudza ruoko rwako uise parutivi rwangu. Rega kukahadzika uye utende." Tomasi akati kwaari, "Ishe wangu naMwari wangu." Ipapo Jesu akati kwaari, "Nokuda kwokuti wandiona, zvino watenda. Vakaropafadzwa avo vasina kuona asi vakatenda." Jesu akaita zvimwe zviratidzo zvizhinji pamberi pavadzidzi vake zvisina kunyorwa mubhuku iri, asi izvi zvakanyorwa kuti mugotenda kuti Jesu ndiye Kristu, Mwanakomana waMwari, uye kuti kana mukatenda, muve noupenyu muzita rake. Johani, chitsauko che21. Shure kwaizvozvo, Jesu akazviratidzazve kuvadzidzi vake pagungwa reTibheriasi. Vakanga vakaungana ipapo vaiva vana Simoni Petro, Tomasi ainzi Dhidhimo, Natanieri aibva kuKana yeGarirea, vanakomana vaZebhedhi, pamwe chete navamwe vadzidzi vaviri. Petro akati kwavari, "Ndava kuenda kundoredza." Uye ivo vakati, "Nesuwo tichaenda newe." Vakabuda vakapinda mugwa, asi usiku ihwohwo havana chavakabata. Mangwanani, Jesu akamira pamahombekombe, asi vadzidzi havana kuziva kuti akanga ari Jesu. Akadanidzira kwavari akati, "Vana, mune hove here?" Vakapindura vakati, "Kwete." Akati kwavari, "Kandai mambure enyu kurutivi rworudyi rwega mugobata." Vakati vaita izvozvo, vakasagona kukweva mambure nokuda kwokuwanda kwehove. Ipapo mudzidzi aidikanwa naJesu akati kuna Petro, "Ndishe." Simoni Petro paakangonzwa kuti ndishe, akazvimonera nguo yake yokunze nokuti akanga aibvisa, akabva asvetukira mumvura. Vamwe vadzidzi vakatevera vari mugwa vachikweva mambure akanga azara nehove, nokuti vakanga vasiri kure namahombekombe, asi makubhiti anenge 200. Vakati vasvika kumahombekombe, vakaona moto wamazimbe uchipfuta une hove pamusoro pawo, uye nechingwa.
Jesu akati kwavari, uyai nedzimwe hove dzamuchangobva kubata. Simoni Petro akakwira mugwa akakwevera mambure kumahombekombe akanga azere nehove huru 150. Asi kunyange zvazvo dzakanga dzakawanda, mambure haana kubvaruka. Jesu akati kwavari, uyai mudye. Hapana kana mudzidzi mumwe chete akabvunza kuti, ndimi aniko? Vakaziva kuti ainge ari Ishe. Jesu akauya akatora chingwa akavapa, akaita saizvozvo nehovewo. Uku kwakava kuzviratidza kwaJesu kuvadzidzi vake kwechitatu shure kwokumuka kwake kubva kuvakafa. Vakati vapedza kudya, Jesu akati kuna Simoni Petro, Simoni, mwanakomana waJohani, unondida zvechokwadi kupfuura ava here? Akati, hongu Ishe, munozviziva kuti ndinokudai. Jesu akati, fudza makwayana angu. Jesu akatizve, Simoni, mwanakomana waJohani, unondida zvechokwadi here? Akapindura akati, hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati, chengeta makwai angu. Akatizve kwaari kechitatu, Simoni, mwanakomana waJohani, unondida here? Petro akarwadziwa nokuti Jesu akanga amubvunza kechitatu achiti, unondida here? Akati, Ishe, imi munoziva zvinhu zvose, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati, fudza makwai angu. Ndinokuudza chokwadi kuti zvawakanga uchiri muduku waizvipfekedza uye uchienda kwaunoda, asi kana wakura uchatambanudza maoko ako, uye mumwe zvake achakufukidza agokutungamirira kwausingadi kuenda. Jesu akataura izvi achiratidza mafiro aizoita Petro achikudza Mwari. Ipapo akati kwaari, nditevere. Petro akacheuka akaona mudzidzi uya aidikanwa naJesu achitevera. Ndiye uya akanga akasendamira pana Jesu panguva yechirariro, uye akanga ati, Ishe, ndianiko achakupandukirai? Petro akati achimuona akabvunza akati, Ishe, ko uyuwo? Jesu akapindura akati, kana ndichida kuti aramba ari mupenyu kusvikira ndichidzoka, unei nazvo iwe? Unofanira kunditevera iwe. Nokuda kwaizvozvo, shoko rakapararira pakati pehama kuti mudzidzi uyu haaizofa. Asi Jesu haana kureva izvozvo kuti haaizofa. Akangoti, kana ndichida hangu kuti arambe ari mupenyu kusvikira ndichidzoka, unei nazvo iwe? Ndiyeyu mudzidzi anopupura zvinhu izvi, uye akazvinyora. Tinoziva kuti kupupura kwake ndokwechokwadi. Jesu akaitawo zvimwe zvinhu zvizhinji. Dai zvose zvainyorwa, ndinoti kunyange nyika yose hayaizova nenzvimbo yaikwana mabhuku aizonyorwa.